Hi guys, hello guys. Guys, ansandarara. Sakadangoti wangu vandanorara. Ansandarara. Amuna kwenda chichere. Ndabva kubasa manje. Saka ndambobva kubasa ndikafura nekusande market kundichitenga ma vegetables. Saka ndikauya ndikadidza muro wangu. Ansandarara. Saka ndandoda kuti ndirare ndikati ndozomuka ngoita live yedu ndikati iMother's Day rega ndichingoita live plus paita nyaya yeUK. Ndikati ngatidini timbwe ndangodzipedza kuti kana ndikazoshaikwa hangu zuva ranhasi. Hai murora wangu maita wakuri sei maita wanda muri sei mai mashandise how are you? Ndikati ndikakana ndikazoshaikwa asichi vanhu vanozongosara chiona chimunya handitika vanhu vanozosara chiona avo chimunya ndadini ndavati vamwe vachazoya leta ndikachizona chimunya at least vanhu vanowana chekutandarisa handi chekutandarisa chinenge chiri panditi. Saka sandarara mukona ndovata palife mondiregerera sandarara andinoona anzi kwesisiri UK. Aiwa munenge muripo tidambotanga neteam UK. Andichikada tanga so guys time share out live mchitega vamwe tifambe nekurumidza. Team UK mune nyaya nyaya ndaya nayo pano team UK. Saka zvakona mose rugare team UK. Guys, it's fast what again. What again? Ni COS bonyara ide ma 20 years. Ma COS zikamenya mutidzi. ICA. Andika de ma 20 chakadara. Ma 15 years. 20 chichi dimi andani pano. Imi ma 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kana 10 child. Yes. Happy Mother's Day, guys. How are you? Happy Mother's Day, guys. How are you guys? Muri say musanzira. Tabe fitiripo. Mauya ka we am garre papa. Guys, time share life mchitega wa mutifambe time share wa mutifati kunze kufamba share. Isande kudai shikaichero 300 tu vatatanga. Vura hombe edzina ma 20 years. Vura hombe achivhara duku. Antika aiwa andingambotauri munhu achatouya mirai ndokufonera iko zvinhu titoripo palife ndokufonera izvozvo vanovhura hombe vachivhara duku alright uyai guys uyai Happy Mother's Day Yvonne, how are you? Aziva 25 tiripo nawe kwachirawo bitanya okay garira ipapo Tanya. Happy Mother's Day, Patricia. Murise wakoma. Happy Mother's Day. Right. Itai fast, guys. Vatapile na vanodama kuwa. Vaye makuwa. Paita nyaya. UK. Mutole nyaya. Happy Mother's Day, Julie. How are you? Happy Mother's Day. Nemi kuchoka nakata kunudushi chakala. Tondado vene makala mamkudu. Apaparo kudo kukushuka. Kukashuba utabuleki. Indishaka uma. Don't know makala pamaparuka hapa. Hands waiting wakoma Streamflix Amirira Streamflix hands waiting. All right. Handy. Happy Mother's Day Gertrude. Happy Mother's Day everyone guys. Famba itatoshka pa 184 handy. Tipa 184 handy. Tipa utabipa 191. Happy Mother's Day Makotsi bae. Happy Mother's Day Sharon. Kutiza kuno kwatiri kumbari garai mutiri mwane tsikidziko kwamuna kutiza kumbari muda kuindepi garai ikoko hanzi inonaka nyacho inonaka hanzi ma 10 years na jina garai napapa tapa 204 ande guys it is shikaba 300 at least 203 ande 203 sesandi kudai esible witu ane tatove kuti 203 kwanze makwatiso wo Streamflix munotora makwa muchino streamer. But majesi mwamuzotori kane voice zedu amutori face the voice ndigarenda kuudza umwe wangu mangonozo ndivenga uchiti simeli anti ndine ma automatic copyright anokurova fast kana uchida kutozo ukacherosa to monetizer ukarowa nema copyright to monetizer zvinotozo affecta ku monetizer antoona saka unogona kukuzononyora ako twister usazotora face ne voice zvese unokana inokubata inokurekita that's ndigarenda kuudza. Tavazwa Zobo, how are you? Tadigarenda kudza chimwe changu. Anditi kadosati kuda kurarama, kuda kuita mari.
Yesi Miki Gweru, Risei ko Team Gweru, Team of Fanong Gweru, Risei. Yesi Selina Miripiri, Chiera Rose, Happy Mother's Day. How are you? Happy Mother's Day, Hazel. Pamela Tegama, Happy Mother's Day. Tatuwe 221. Tatuwe. It's my Miki Diaries. How are you? Hennessy, Inze, Team Gweru. Mozero ti guys, Hennessy, Team Gweru, Takakura Nai. Mumbo she's very guys. Dichaurere na yeni. Dichaurere. And you tell this don't go to tell her. Guys, Takakura nae Hennessy ushu. Pamno wajiti womi pa iye pamkuna akana sana tikangama kana bebe wakangana Hennessy. Takura tose tishinda kuseka sipaya Hennessy. You remember? Tishinda kuseka si madezana seka ana JB. Uchu remember? Madezana JB paya. Tiri kwata nana ndinda ifamba na Kathy machaya nana Audrey imena photo makazi ya mazako anditika hazi team Gweru tiri mkoba Hennessy Takura nae ushu ukuzele Hennessy pataka boita ya achirika tisi ya me viscoslo ata utara makuwa mumusi to utara mama kwa mumusi Takura nae guys Hennessy honest truth hazi taura isisele muvunze Takura nae patangari mdiki kana saka ngari mdiki kwa ndiri bijana Hennessy angari mdiki kwa ndiri bijana Hennessy but takatokura totendosangana masekuzi tetosangana masekuzi tetosangana Hennessy azirude hayi vaimiziva iroro Hennessy moridi iti Mgweru anmona so yeah makaradi angari makaradi pagweru apa makaradi pagweru ikuru remakaradi awo time yachida iroro ndo makaradi ainetsa Mgweru aitonga Mgweru anditika as we used to go out together. Okay, I forget. Thank you. Ndafuna kama kangamwa. Hanwana. Indagara chimu ndakamuona ngo ndikati saka ndangoti homi but nansiri sure kuti munachiri kurangarira here ndikudhara guys more than 20 years ago. Saka ndachiti munachiri kurangarira kuti munasiri kurangarira because ndikudhara. Hanzi madezera uyai ana. Saka ndi homi wangu guys, ndi homi wangu wokutodaro Hennessy wokutodaro cheko wokutodaro sure ndi homi wangu. Animona. Right, tapa 285 ande. Tapa 285. Hanzi matanga sei tiri kudina. Kudina nguva dzino here maipiro. Muri dzangu eko kwa muri. Chanda gwinyira hoko. So thank you very much. Love you too. Happy Mother's Day to you too. Thank you dear. Thank you. Hanzi ndakakurumidza una mafara. I know. Wangochirika diki uneka cute face but muna angari quiet like she's naturally quiet. Muna ari quiet. Iye pachake munu ari quiet. Hennessy. Saka kana mukawani chiuma kamu chidinda ndakakura naye Hennessy. Ini ndaitomwa naye Hennessy. Vaudze Hennessy time iko garage. Makore kwa vene ndipora time magore garage yakusekasi. Tichapfeka mabhurugwa aya marifa yakanga kade mazijine da kudhara kwa ichino guys mama Karina Makarina shoes guys 295 and tasara ni 5 people 297 3 tipinde mnyaya 3 tipa 297 and tipinde pa 5 titange and tika and tuone hanzi yakwana yaini ora yiti ndikuda tikati kwani 300 tikati chimbopusha ka time na Streamflix ka tuda tipushe ka time kati kwanise hanzi tarevesa tave 300 tave po ilipa 300 290 hanzi ndave pa Nashville na Tembi wangori pa Nashi ayo isi tiri team Regina Mundi team kuroma kunguruwe. Right. Saka guys happy Mother's Day to everyone. Eku bowling club. Iwe ichiri kwasika kwa yakachinjwa stay yakunzichia zitakambopayenda manje pa bowling club papo ntina Amanda. Right. Welcome guys and happy Mother's Day to all of you guys. Pano anditika thank you guys for being here. Hesike timbofana. Thank you guys for being here. Ndidambotanga ne Team UK. Team UK ma 10 years and above. Ndimi muri mconversation andichika ndauya pano andi ndauya pano kudai ndikuya nekuzvinipisa antimaona ndikuya nekuzvinipisa inda kuda naye because ndaida kuti muuye andi ndine zvinhu zviri kundishungurudza Team UK ndine zvinhu zviri kundishungurudza kuti imimi ndimi chete munokwanisa kuti mundibatsire panguva ino usati apinda munyaya dzimwedzi anditimaona. Right, here is the story andichika ndofunga makanda kauya pana pandichitaura nyaya yekuti tina hanzvadzi yedu inogara kuManchester mukurangarira nditi kune rufu rwatinarwo pano iri kuManchester iri pabodzi vaenda kumba anditika
ndichiti haana kana munhu ndichiti vakaita Lucky Buddha vakajoinigwa polisi nemino vari kuAfrica uko mufunge yanga ichangomachuwa ndobva vakashaika vakangodonha vakashaika muri kuziva handiti ehe ndokubva saka manje hapana problem iri kuitika munhu ashayika anditika mumba makakiyiwa nalandlord munhu ari kumochari guys landlord anetsa takutsvagwa ma 19-10 years tibatsireiwo tatouya panapa tatotumwa nekambani chaiyo kambani ndiyo yandituma kuti chimboendai kuma 20 years mbonobvunza tagumigwa landlord ari kusunga zvinhu landlord akiya saka kuti paperwork yake iitwe kuri kudiwa passport iri mumba landlord ari kuramba kuvhura do hakuna hama imwe iri kuno kuuk remember munhu yanga ari 1 handimaona landlord ari kuti ndikuda munhu ane sendem yakafanana neyake andika pekutanga landlord akati kana muchiti hamuna munhu ari kunoku ane sendem yakafanana itai maaffidavit andika monditumira mapassports enyu muri kuAfrica ikoko ane sendem yakafanana guys zvikaitwa zvese kukanotorwa maaffidavit mapurisa and everything kukatorwa mapassport evanhu akatumigwa akauya ari kusunga play ari kuti munhu ngauye paground ane sendem yakafanana ndivhure do otherwise do handivhure ari kuramba kuvhura do kuti kutogwe passport kuri kungodiwa passport chete saka pana chinhu chinogona kurongeka kana kufamba kana kudini pasina passport landlord aramba zvese now ndopatiri kudawo mandikiri vanhu vakudhara imi ma10 years nema20 years kuti tochiitawo sei tibatsireiwo nesa toita sei landlord atotsika mazira kuramba nepassport 3 weeks chituna chiri mochari handika ingane paperwork yakatopera munhu akuenda pakamiswa passport iri mukati ari kuramba kuvhura ndikiri MC mufana wangu taringa guhawa iyo happy Mother's Day ari kuramba kuvhura saka ndatotumwawo nekambani yangu yezororeka nditi chibvunzai kuti hakuna here maloya anokwanisa kutibatsira because landlord atoomesa musoro handimaona kuri kudiwa passport ndikiri passport chete hakuna chida kutohora ari kungoda passport chete because hakuna people zvinokwanisa kuti pasina passport ari kuramba kuvhura do saka kwaiti bvunzo kuti imimi ndimagarisa muno pangaitwa sei handiti asi regai ndidedze handibhuti muninda wacho kuvhurira mukoma wepolisi uyu handika tichinzwe zvichibuda muro make because mhuri yose yasitaka yachimira hauchazi zvokuita mhuri yasitaka manje hanzvadzi yangu muri sei nematambudziko saka izvozvi nditori kuma 20 years ndikubvunza chii chiri kuitika hanzvadzi maybe takutotsvaga sendem yakafanana nenyu kune mari muuk handi chii chakaitika tell us what really happened apa kuti tisvike mulandlord chii chiri kuitika chikunetsa ndezvekuti paflat yavaigara zvikunzi ronzi first choice homes estate nderekanzuro here first choice homes nderekanzuro here saka havasi kuda kune makisi kuti munhu apinde mumba atore avhure atore passport yemufi mutifambise mapepa kupumulane vari kuda mapepa iwayo neyangu hosting next of kin kuti munhu auye tivige munhu kunokunzi ndozvikunetsa havasi kuda nemakii as from the first day pakafa munhu vairamba kuti wape vanhu makii munhu akafira mumba akaita 3 days ari mumba vakatshaya kuita zvepolisi zvakaramba vakazoya ambulance ndoya vakapa makii vakavhura dho vakatora chitunha vakavakiya kuti vakatora makisi saka havasi kuda vari kuti vanoda hama yemufi ine sendem yakafanana nemufi ndakambonyora affidavit ndakaauthoriza mumwe musikana anonzi Sera Mura akatoenda kucorona paive nebody postmating paipostmating akasetwa akatoita zvese ndiye akaenda kwaregistrar akatopiwa death certificate akatisendera death certificate ndinayo saka ndakuda passport havasi kuda kuti vavhure vekucorona pamimi wekufirst choice kuti vape munhu makii havasi kuda vari kuda hama ine sendem yakafanana neiyoyo ndobva ndatumira madetails angu still they don't accept akaenda akarambira saka muri kuti vakatomboindibva polisi chikashayiwa basa muri kuwagaizi polisi vamuri kuti kuendwe vakatoita zvepolisi vakatiita zvepolisi polisi yemuno mumbozati iri useless amoziya polisi yemuno gaizi munongoikoresa zvenyu munongoikoresa henyu polisi yemuno but itombori useless zvokutodaro zvamunozivawo kuti zvimwe zvacho ava tinongoikoresa henyu but pamwe pacho havachaiti zvavaita kudhara polisi yaiko zvino zvatosiyana muzive izvozvo no problem iripo because vakazviita first time
vakafamunhu vakatadza kubatsirwa nepolisi. Saka right now still yakaramba kwapolisi ki yakaramba kwapolisi first choice yakaramba kwapolisi maki polisi yacho ndo yakatoramba kuti kwanza atiende kunointerfere nedzimba dzowani. You have to talk to them. ndo exactly polisi yemuno ndo chamusika muchimboikoresa guys polisi dzenyu idzi munodzikoresa so zvachinja guys kana musiri kumboenda kumapolisi ka yachinja polisi yamunoziva yakare paya pamakauya paya naizvozvi havaite zvinyaya zvimwe zvinyanya vanotokudza kuti no we've got bigger fish to fry havachaita polisi yemuno is rubbish guys zvekwamwari chaiko ichokwadi ndizvo zvatoitika. Saka then manje hatisi kuziva manje panokwira sei nai Providence akungouyiwi ndotidi kwaiuyiwa nebhazi muri kuti kwirai dei kwaiuyiwa nebhazi ndodei vasina kuuya kudhara kunoda vhiza vanoriwa nepi takauya kudhara manje hei hakuuyike kuuya uku hatinouya sei takes time kuti tiuye ende zvinenge zvauda mari hatina mari yacho kwanzi try cremation hazviiti try cremation vari kuda bhodhi yemuiwe kuti vanhu kwedu kunonetsa kuti kuitwe zvecremation izvi vanenge vachida bhodhi yemunhu handi vane polisi yavo exactly vane polisi yavo kumulani saka ivo vari kudawo totora munhu kuti auye kuzimbabwe yes saka ivo vari kuda kuti kana pane mahuman rights lawyers amunoziva guys they don't mind paying antika kuti angoita process iyoyo they don't mind paying that lawyer mari reasonable yekuti afambire kuti muvhurwe mutoke passport because chituna chiri mugwa chakaita 3 days chituna chiri mumba achiramba kuvhura chituna chiri mumba 3 days akazovhurira ambulance chete 3 days naye kuti kwaitonhora handidi kuchipisa nengati akutokanganisika akatokanganisika haipapo pamwe akatokanganisika idono because munhu akazovhura iri Thursday iri Friday musi weEaster uya Easter holiday Friday Good Friday ndopatakazoridza message kuti munhu afa but sisi maindini wangu aripoko anonzi Stella Kura ndiye aitry kuvafonera hanzi first time foni yairinga saka yenga isingadaiwe achifona foni ichiringa haidaiwe akati I know amudona havaita havadaro chii chiri kuitika ndobva azoendako madho akakiwa kutya kuvhura kutoti kuloka hapana akapinda madho anga akakiwa munhu akangodona ndopo akazokwanisa kuvhura after 3 days wakatona munhu akafa arimo ende nyaya dzeku-UK vanhu munozati hazva nyaya dzeku-UK vanhu vanogara vega vanongofa mudzimba vanotohwikwa pamumotonhuwa munozviziva uchigara wega unotofanga kutogara wakavhura mahwindo kuita kuti manext door chimhorisa manext door kuita kuti apota achikudongorera because unotoora kune umwe ndakambotitwa yakatowanikwa atopera akangogara pasofa akafira pasofa paya animaona atopera mufunge nekutoora nekutodima kwai manext door akatozoona dzangove nhunzi chii vakati munhu atisingaudzi chiri kuitika kuzoidza vapurisa kuzovhura wanike munhu wakaora kare hey mufi muCOS Laureate muCOS mufi ko kuembassy mambotira kuti chitimuite zveembassy yekuno kuSouth Africa aiwa yekuno kuUK I know kuti muSouth Africa I think imimi itai kuti mutimite zveembassy batsigwai na Mr Mangoti muite zvenhikikiri zveembassy I think so ndaita kungotira zvese asi tikuda sine yakanzi mudoni handiti guys kana aripo munhu anesine yakanzi mudoni ngatingobatsira naye kana aripo munhu anesine yakanzi mudoni guys unongobhadhirwa kungoplaya role ishi andika hanzira Nikomo ndipe namba yangu Nikomo usina namba yangu are you real are you for real iripo papage andimaona kana uripo nisene mekuti mudoni guys ngatichingobetsana opuwavo something handika ungonosvika kuti ndini hama yacho ndauya pavhugo chingodiwa ipassport chete hakuna chimwe chiri kumbodiwa kurungodiwa passport chete ana akangodona tali anga asingarwara akangodona mumba imomo akangodona anga asingagwaru angodona anoona
Anyway, and this kana mudoni. Ari ko era ku UK anyway uniseni kuti mudoni basikana. Not mudoni, mudona. Mudona ino tonetsa. Mudoni ndio anditosati yakati wandigwei. Mudoni pati mudona. Mudona. Hanzi mudona, anonzi mudona. But imi munoziva, can I have your old number? Iyo yaenda pin up niko iyo. Asi munozati mimi nekese yenyu yakadaisa mkaenda kuma visa munopuwa visa. Munopiwa. Nekesi ikai. Sasa mune proof yese mune date mune everything. Yese munajo. Munopiwa visa. Hanzi mudona, Petronella, mudona. Kome kubasa avana kusama were kuti vande kunovhurisa. Kubasa handisiziva hatina kuti kumbovakonzauta titizive kuti vanokwanisa kuendera. But ndine musikana ariko panonzi Sarah Kura. Ndiye anenge achakutizvo kubasa kwacho ikoko akanyorwa ndiye kuita next of kin. Kubasa waingo ishamwari yao yawaingo tambo nayo anonzi Sarah Kura. I've got a number, otherwise you can phone her also and ask all those questions. Ndiye munhu andakautoraiza kuti andibatsire ndakanyora maDavid. Mudona ina NHA iyo yekutanga keti yawanyora iyo keti yekutanga iyo keti ndiyoyo. Naimi apana wero kwa mudona guys ari ku UK please. Hanzi was rent paid. Akakabhadhara rent. I don't know now. Kuti yakabhadharwa here. Because it was last month most. I think but chero dei range sina kubhadharwa passport here guys. Ngati pari kudiwa passport angade ataura kuti ndikuda mari yangu yerent. Asi taura zvokuti mari yangu yerent. Ari kuti ndikuda munhu nesenemi yakafanana neye munhu akafa. Yeah, I was the first choice. Munhu akafa. They know the munhu akafa. Because I already talked to them and they don't accept that thing. They know kuti munhu akafa. It's only agents, guys. First choice, it's only agents, guys. It's only agents. Rikutoramba kuvurapa. Na even anisene mekuti mudona. Anisene mekuti mudona, please kani wedi we tokumbirawo. Edide aida marere nikadi wakataura kuti the rent is not paid. We can't open. But vari kuti tinoda munhu akafanana anisene akafanana neye kuti kuvhurirei. Ndo pari kunetsa ipapo. Andisi zvaloya kuti mimi wachimboramba zvese kuti loya anobvuma iri. Maybe tatoita vaya loya. Kana kuti tomoona kuti zviri chipa ndezvipi. Anoona kuti moita zvaloya kana kuti mimi motoita zvevisa. Because matsamba ese munawo mande mangwana mukatomukira kuma embassy makabata matsamba enyu ese mande mukati nemugona kusiya passport yenyu. Mukatoiwana nemusi wechina passport yenyu. But zvinogona zvokukudhurai manje kutotenga tiketi rekuzouya nereturn manje munenge magoda kubata maybe kuma 20,000. Yeah, management yatisina. It's a lot of money. Saka zvaloya zvinenge zvitori nani. Yeah. Manje marepa yetiketi panenge pasina guys. Hanzi kwa MP. MP wacho anobatikwa kupi chitaurai guys MP tivape namba vafonere tichivabatsira kuti tiri kuno. MP wacho uripi? Kwemazimba akaya udhara semusingaitiwa ma MP vasikana. Nevakomana. Makaya kudhara muti zangu kompyuta ukungokondestawo kuti mite ma MP vedwe. Shwa muti zangu changa. Vanhu vane 20 years muri panzvimbo mugatadza kuona gap rekuti ndipinde mupolitics umu ndikondestevo ndite ningikiri ndite kansela kana MP. Munofira mutrairi guys. Makaita sei kwenu? Hanzi normally vekumabasa ne copy of your passport. Passport copy asi uri right ipapo. Yes, you are right Kate. Ime anzvadzini kubasa ma documents ake vanawo. Yes, vanawo. Saka piwa copy passport ikoko zororo ite basi. Copy passport is certified ndinayo. Saka vari kudai certified.
Kuzororo warudai certified. It is certified. Hey. Kuzororo. Inde munu certify akayo ya munayo. Inde munu certify. Ne anshazi ko inda akaone miwo futi. Ndabatara ku certify a copy of your police. They need original passport. Aiwa tazi yangu mpaka uchibuda okamari. Parubuda maino certify iwa. Muripi? In Cape Town. Sure, Cape Town nanda wado siwa kule huko. Nema amuri kuJoburg. Kaizo zvi nasi taito vata nasi baito vata baibata yato certify iwa. Pano kubuda mari mungo kuti so 300 rand hii. Ino vata certify iwa nasi chaichai. Ya kuJoburg manje zvinoita manje kuno they can even arrest you. Kuno bawana ugori kama police kuno. Lezvo kuJoburg manje akuJoburg. Ndokutsvagira here munhu ari kuJoburg momutumira akucertifyire. It's fine. Not gonna kumutumira. Batai makada. Alright. I think that's the only way. Takutongoita iri kurira guys. Tatutamba iri kurira panapa pakuti passport iyo iri certified vashandise iyoyo. Because tikatotora iri kuno kufambira zvekwa MP zvozvo i long process. But there is still ino certify iwa pasina original. Guys, zvinhu zvamabutaura izvo hazvinaka nebasa ino certify iwa. Zvokuti original tikutaura takuita game here guys. Panenge pakutiwa game apa. Panenge pakutiwa game certify copy yeko. Pane borrowa game. Ichino kuchidhibhe zvongodiwa. Ngo certify iwa yesu wa signature. Zvapere. Tinawo mati pane certificate ndetazati pari kuda pakafiwa. Ino certify iwa. Ino certify iwa. Yeah. Mandu sama ku eda. Then kana wakuda kupinda mteja apazodiwe kuti passport yofambisa. Passport yacho still. Munenge yokuti muwabhoti ichiuya kuno simupatangodiwa passport kaikoko. Ndimugona kusitara tekarasika ndo pamenge makabata copy certified. Ndima mne makabata copy kuti passport atizivi akarasa munhu ano takaishayiwa iye akafa ndiye akaziva passport iripi. Hanta akafa munhu wacho. Inoita passport inoita certify iwa zvokutodaro. Zvokupa ikopi izvo zvinoitwa zviri straight zvokuti kwaitipe original. Ino certify iwa ndozvanoziva. Zvokuuya dhondiwari kana certified chekutanga mapepa akaitwa chete kangopera chete zvokutotangira pakuya tozoona ipa pakuya kuti toita sei. Tatimboita first step first. Animoda. Saka na pasina original passport vanochengeta body siri yeko. Guys, zvimwe zvinhu ngatiwe serious. Ku airport let's say vatoda passport haipo. Saka vanochengeta body yemuforeign. Ipo patori nechicertified copy. Zvakafanana nekuti wabatwa uchienda ku South Africa uchienda ku Zimbabwe nemapurisa South Africa kunzi mapepa oti adina. Pane panga kuti chidzokera ku South Africa. Vanongokuti chinda muchokunya usahudzoki. Ndizvo vanongokuita. Hanzi sindokubata kuseri. Aha, all right. Pane munhu atari ku Cape Town iko kwanzi ndokubatai muno certified ku Cape Town. All right. Okay. Hanzi you don't have to mention. Kango ndinimbi andituku imi family meeting here na yaskana kana wazibona reporter aone kwako report nokutara zvitambira kozvine evidence. No afu not ndirizo ziona kutamba. Naye mai nyama. Unoti ndirizo kusati iona kuchembera kudai. Ndidori chigeva. Vonu wai vonu reporter kai wakataura kuti kai kudai so ini. Audiziviwe. Ora itsaka ndanzi yangu regaitite ndipiwe ndikiri munhu pane munhu ari kuseri kwari kunditi anondibata. Then ndokupa iyi namba motaura naye. Kani ndege ndikupa iyi namba. Mutaure naye. Okay. Ari ku America uko. Guys, family meeting anyway. Asika nomazokuita wadi reportera. Make sure one evidence akakwana because ndotora ndiri dangano. Taita storytelling ndo yataitoita. Saka watora kunokuita storytelling is ndizvo zvaya kuzokudza. Ndinojamuka unoti mbushani kutambirwa kunge matomatisi here iwe naye mainyama. Musaita kunge matomatisi. Mene ndimomutsvaga ndimpe munhu. I hope zvinoita kana zvikaramba toita zvokuJoburg. Isho. Ndavapa namba. Kana zvaramba tiita zvokuJoburg. Hanzi ko zvinhu zvake zvinokana varamba kuvhura saka poitwa sei. Zvotongosara. Kana varamba kuvhura zvoitwa sei. Apa guys, family meeting asiti we are trying to help umwe wedu. Handimona.
Saka tingarega kutotaura here tida kutovabatsira because guys haisi nyore mwezi wako kwana kabhodhi chingove momocha hapana paperwork yati yapera pari kuda passport yoyo poitwa sei muzati kuota musoro pamwe chete kwakanaka hona isiri chamusoro pamwe chete dzatobuda kana vakatadzawo toita zvejobeki vanomona kujobeki tongozwa kuti ka1 handimaona inongobuda kujobeki ka1 izvo zviva inotosora yatovepo kutopuwa 4 dzakacertified. Why not get him there? Very tara vanhu va PV inenge iri original ka iori yati vari ngoda nikikichite kuti ava vari kuda passport yekuti kugadzigwe mapepa enezororo haisi chekuti vari kuda kuti vachishande kana kuti kudi ndechekuti vakwanisa kugadzigwe mapepa. Saka passport yake ita Niko go ahead Niko ish ndova toda changam Wona Niko komena chikwe changam ita Niko go ahead Niko unogona kuya kusenda kupe details acha kakwane munhu go ahead ita zvatongoda njongo chite vanhu vadi vakwanisa kubatsirika na mutawa nebhodhi yemunhu wavo chete passport iri mumba. Alright, matiti muri tivunza kuti zvinoda kukopi inodiwa here. Alright, tikaitivunza pamwe tingangombanya shuwa kudaro kopi isingadiwe nokuti paperwork inoenda kuZimbabwe consulate uko regaitiwe chongobuda chiti unati kukanaka cha passport same say good say onai tatu kutaura pana nyaya iya saka atizi kungoonesa kuti tichiitawo tambotira kutsvaka munhu sine kuti mudona kuti kana aripo anese kuti mudonawo angono actawo sehama pavugwe but so far tsatamuwana asi vamwe vakati embassy anditika indo zati munowirana neembassy kunoko panyaya yecompany. I think embassy apa inokwanisa kuti imbopinda takutsvaga nokuti zvinhu zvibatsike bhodhi yedu right. Saka indisiso yedu idea takaita pano painge kuti tatati hakuna here copy yenikikiri yebirth yepassport yobva yacertifyiwa handimaona copy akati ndinayo tikatomudza pekuinda nekopi anocertifisa handimaona inoita here to certify this made is not a problem. Even us, we can, we can certify. Apana problem. Saka cheat and problem. Ili kufambira papers ku UK. Remember to put you Zimbabwe. Kapana a lot of credits to find out ku UK. Ndo kurudiwa passport. Passport is also. Ata wisisa. Ndikupa family my ideas is isusu we can assist the family and still tukula ma original and wisisa okay in my departments anofanange clear board ku UK ndoba kuda original passport ata wisisa saka yafa yakaloda guys yafa yakaloda tawisisa because tatati saka mukunesa kana kuita affid kuita ndikiri kuita certified passport imwe copy imwe munaro no we can to just certify Kuzororo side, we can assist the family. Remember, teaching about the family. Has not a problem. But my documents are clear, paperwork clear with UK. No could do original passport. Oh, that's okay. Back to square one, guys. I know I'm UK side. Could the board is Zimbabwe. So my process is why. No good original passport. Sakata dzokera back to 01. Back to 0. So I think embassy tine good relationship in embassy embassy ku UK. Maybe we can engage embassy ku UK to both what vangakwanisa kuti batsira. My ideas is something that to follow comment section ari kuti batsira. But my document or passport has been is all. It would do out paperwork, it tangy ku UK. It goes one of the certificate. What are we, sister? Ata zozwisisa manje. Munhu ari ku UK atanzwisisa isatata tatsinge budhi vanga sanezogona kusanangura atazonzwisisa. Ezo ku UK processa my papers ekuti tinobuka mafly ekuti ibve kuManchester iende kuHarare. Atawisisa. So that iyoyo yema documents iyo ndopari kudiwa original passport. Tapabata.
tapabata alright regai timbotsvaka sene yekuti mudona asi chimboita zveembassy imboita zveembassy tione kuti vangatadza kuti vafacilitate here alright nichaplaya alright Right, morning sisinele ndiri kuteerera zvangu live yamuri kuita iyo chimbokondaktai mukadzi anonzi Josephine Siziba Mudzingwa councillor or MP Newcastle Mayside. She might help or she might give you advice how to go about it. I think ndo basa ravo iroro. Okay, chitipai zvenhamba dzaAngelina wacho ye tione kuti tovabatawo here sei. Hello dear, tipei nhamba dzaAngelina wacho. Hello. Yes my dear. Vanhu vari kana musikana wamuri kutaura adi yatsvaga kuna MP wearea iyoyo because I had a problem but haisi izvozvo ndakangobatsirwa naMP within 2 days ndizvo zvatoita. Udani kasingadoziviwo masiwo esikatisu ungasingadozivi. Yes but ndakangobatsirwa madays ainzi license haasi kuchinjwa sina blue copy indandarasa about 10 years ago pandanyorera MP ndichiexplaina vangonditi fine ndipe nhamba yeembassy yenyika yako vandamupa bvafona kuembassy vaita paperwork vandatopiwa license. Okay, anotsvaga neMP wearea yaano musikana iye wamurutangani akaita imwe paperwork. I think anti area yega yega ina MP vangotumira email kana kufona within yangu it was less than 1 hour vanga autorespond. It was on a Tuesday. By Friday mapapers anga atoendeswa kuDVL. Amumuziviwo here MP wokuManchester vanhu vanogara kuManchester kuti zvite I think easy. it's a certain area because unoshandisa postcode ka Oh, pabuda MP wachona ipapo kwanditi ndezvandakaita but it was a license but zvakangoita but I'm sure they can assist kana kumbofona kuembassy maybe you get something. ewo embassy inenge yakuda ivo vezororo vane ukama neembassy vane ukama hwakanaka ndotorangara ndai vaida tomboti ndimbonoenda kuembassy ndimbonosangana nevanhu vekuembassy ndobva ndashayiwa hangu time vane ukama saka ivo vanhu chitega itiwe yekuembassy vari muUK kuUK emails UK MP antisiti muri kuti musikana kana mune like postcode yachona and then varipo varikwanisa togugla totarisa MP wachona posendwa email kana kufona you get a response zviri nani. MP what if they call clinics alright regai tipiwe nhamba dzemusikana wacho. Okay, iripo. Okay. Hai, zvinhu zvacho. Ave ndikwaigugu saka midi murani mbobva palive ndimbonogugula here vasikana. Musandidaro widwe. Tipiwe nhamba dzasera uyu. Zvinhu zvacho. Shomoita gore muchimbochema. Kwanza kuona kuti bheri ndokunda tachiti kudii nhai padoko. Tipewo nhamba yasera ushu. Timbotry anzi vanhu vari kuti ngaende kwaMP vanobatsirwawo weikoko kuManchester. Saka tipewo nhamba zita rake nefone number yake timufonere then ambopiwa zano aindeko. Nokuti tikuda postcode yacho postcode kwaigara mukomana. Okay. Alright sharp. Kana mune postcode chingonipai vanhu vanogugula kuti MP wacho ndiani iye ungonanga ikoko. Mungauye tinzwe. Let's hope asi kumashifts. Ha? Saka imimi guys ichi ngachichita chidzidzo vasikana kune maCOS munogara moga. Handi muri kuona aminoti pangaitwa sei? Nokuti kufa murawo waMwari ende kufa kuriko ende hakuna munhu anoziva nguva nemisi. Hamino kuti poita sei hanzi kandi speak zvakatoramba shumbakadzi. Maka zvakatoramba kukatopinda vanhu vakawanda vanhu vari kuramba. Hamoti pangaitwa sei kuti ndosha kuti pangaitwa sei kuti mamwe maki inatoziwe ni guys amen. Kana kuti muwata musazvikire. Kana uchiwa kuti hausi kugwara guys hausi kuzwa zvakanaka. Handika kana uchiwata usaki yako do. Kuti tichigoita easy access. Nokuti ukasvikira unogona 3 days ulele ndo ndakafanana naye asingavhuri do. Iyo berry cancer yacho inoramba kuvhura do. Saka ndikafonera ndivati kudii naye berry cancer ini chiuya imufone. Guys muda kuti tare chiri. Ini chiuya imufone guys. Kwira imufone tiwe muchifonera tokupa mutotokupa machozi abudala mufona.
mutaura navo muchivaudza kuti tikuda kuisa kuti nemakei kids munokuramba nekuvhura dhoo nokuti kungodiwa passport. Tikubatsirana guys. Uyai kwirai muye mufoni tikotiwe. Hanzi unopasa mwana maspeki but panonetsa kuti pakazobiwa. Une munhu aspekiwa unetsa nemunhu yauti ndione key pamwe asiri aba. Inoonesa kuti munhu ngangobata madhoo akashama ini. Cheti kungowanikwa fast. Regaya namba chetumiro toni. Moto tinonoza ina nambora rakaenda pakubasa. Mewa unawo kurara uri pano ndikukuona saka takafanana. Zvakoma. Polisi yakaramba machuma dzandinotaura kuti ufona hagudhu ezi kwira ufona ezi. Kwira ufoni takateerera because police muno iri useless anoziva sometimes. Police isi toshanda nawo isu mapolice toshanda nawo every day. Unototi we are not taking this one. This one we are not getting. Tuchaya muchikoresa iyi police tutoshamisika zvavo. Kuti ipiko polisi yamunenge muchiti maishe upolisi yakatotaura kuti hatipindiri nyaya dzakadai, hatitongi nyaya dzevanhu nemabuildings avo. Imi polisi yenyu muri kuziva polisi yenyu yaishanda kuya kudhara iya ndo yamunoziva ishanda iriko mazano kuti amugani muchienda kumapolisi iriko mazano imboindai iko izvo zvimunoona. Imboindai kupolisi munoona hakuna zviriko. Okay, ndamuwana hakuna zviriko kupolisi uko. Bandaira sana. Kune one phone yes. Shundodiko. Guys, pana Google ere number dzivana vandipei. Google number dzivana aripo ere yes wacha phone. Hasikudaira rika rushift. Hence the issue he wasn't named. Wafona ere padoko wazviwepi izvozvo. Zvacho. Akapinda mimba yacho sei? Kwanzi polisi yakaramba, polisi yakaramba guys, handizoti ndotaura kuti kudii. Polisi yakaramba. Polisi yakaramba. Hello memory, happy Mother's Day. Uyari kubasa, yasikudavira takavata, asikudavira. Polisi yakaramba guys. Hands I'm not supposed to go. Attend that poor. Usana poor nikikiri post code. Aba butaba ndichaniziva ko Africa. Handiti muna nema an information post code ndiye Sara asiri kubata phone uyu. Zvacho. Pamwe munenda ngobigwa kuno ndoti kudi. Sara uchasi kubata phone uyu. Unomira ndi 7 nditiye kumfonera direct. Maybe mira ndi 7 namba dzake. Sara. For the team try direct to Zakabi kumota maputi sakati zechipuka. This kufonera ma agency, afonera ma agency there. Information ishene kuti munhu akafa information tonight. Asikudairo. Information tonight andichapiwa. Information tonight. Information. Sara asikudavira guys saka yafa yakaloda tina post code. Tajomba. William watichi. Upedza kuiga mwana wako kupi? At this point, chiro mudzi wacho akanyoresa ari piti mutsvake because guys tatostaka hatina nigikiri. Hatina post code saka yafa yakaloda. Sara asikudaira. Sara asikudaira. Saka
Back to square one. Hello? Hi, Sismeli. Yes. Okay, and that up in the Shani, that girl, my child, and I go Sororo, and I remember details, Now the thing is, mukoma na uyi muningina wake wangashitaura pa ndiye akajoinira mukoma ndiye angachipatara mukoma ngozo nombozuti wale police nekuziva kuti mukoma wake vaingoita zvokumwa doro havo vasingadi kupolisi ndobva angofemegwa nemweya wamwari ndobva atora extended family yemukoma wake iyeyu yangachangosvika 3 months iri kupinda mwedzi wechi4 ndobva vashaika. But what I mean is, I'm just gonna share my details. Like starake, senemiake, anga shigara. Apana chavanotora right now because izve my details esewa yari mubando matimakia kurabwa na landlord. Ndo zvakamisa process. Alright, okay, makes sense. Alright, that's fine. I thought maybe you were gonna delay now. Okay, cool. Alright, sure. Guys, tadzokera futi back to square one. Atina post code. Atina edu post code. Saka tangomira edu panzvimbo imwe chete kusvikira Sara awanikwa. Okay, pane namba yawanikwa iyi ndeya MP. Kwakudopa iye Sara wacho zvotogodi. Kwakutozopa iye Sara kwakumudza kana azofona bheki. Ndofunga Sara ari kubasa. Anogoda ari kubasa. Animaona. Tadzokera back to square one guys. Atina edu zvatingaita. Todi. Tadzokera ku square one. Chokuita edu apana ndekunyaya edu yanasi. Tichimirira Sara wacho. Kuda anouya. Hatipinde edu mune dzimwe nyaya. Avazivi but ajadza avana chavanoziva ava. Kuningina anachanoziva. Muna information ndiye Sara asiri kubatika. Ajadza kusaba apana chavanoziva kana chavanoziva hapana. Muna information ndiye Sara asiri kubatika. Hello. Sisimeli vekubasa vana address ne postcode yomunhu basa kune ma details e postcode. Ndozvoda Sara wacho takuda Sara kamundi watsiri kubatika. Aiwa aisenza munhu uyu aisenza kupi? Mekeni mabvunza sandi kumota ndoziva ipo. Kubasa nditinopa ma address ne ma postcode. Kubasa kwake kune postcode. But uyo anonzi mudzingwa uyo ka she's very powerful, will help on this. Right. MP uyo mudzingwa uyo stick on that one. She will help on this. Yeah. Right. I think so. Yes, brother vari kuAfrica iva vangashitaura ndo vakaisa bhudhi vavo papolisi yavo yezororo vakamuvhurira iri extended family. Andiona vari kuAfrica tizati bhudhi havadi kuvhura polisi vanongozvidhakigwa vari kunyika iri kure ndokubva vavhura polisi vakatoisa extended ndobva vaisa extended family yabhudhi vavo ivava ndobva vangoti mwedzi wechi4 done ndokufa. Andi muri kuona. Saka pakaipa guys kundomirira Sara kuti auye bhudhi havana chavanoziva miretiwe kuti aishandipi vana chavanoziva bhudhi. But ne data protection futi basa havafuni kuti vanongopa munhu madetails. Hanzvadzi mukoma nyachienda pakambani inonzi chii? Company yawashanda. Company yawayisenza. Sera ndiye mamupata ese. Sera asi kubatika zvachose asi kudara pa ndifunga ari kumashifts. Asibata phone. Asibata phone. Send you a message. Ndatosendera message ndatomisira mara ndikirima ndatomufonera direct asibata. Phone. Azita remufi anonzani? Godfrey Mudoni. Mufi anonzani? Godfrey Mudona. Send him Godfrey Mudona, yeah. Akaipa. Zvajinawo futi ende jina ka. Aya.
Hey, pakaipa. Pakaipa. Hey, ameno ora ita ndakaitomirira sera wacho. Ora isha. Godfrey Mudona, guys, Godfrey Mudona. Anonzi Godfrey Mudona. Right. Regai tingotandara tiri pano 1 hour tichimirira Gina. Tichimirira Nzani, tichimirira Sara. Pamwe anogona kuuya. Antika, pamwe anogona kuuya. Nai Gina, pamwe anogona kuuya. Right. Right. Regai timirire Sara uyu guys tiri pano edu. Tichimirira Sara. Andika tiri pano. Tichimirira Sara tiri pano apa. Nezuro takanga tichitaura guys. Panyaya ida tataura nezuro paya. Musikana yaJulie naKelvin. Tichitaura nyaya tichionesana suro. Julie achitaura akachindiudza mashunguridziko aiita achinzi zvakazodai kuti ndibve ndozodii ndiri nherera. Ndobva ndatogwadza kuti nherera nherera inoguta musi wafa amai. Handiti maona ndo musi wainoguma tikati nhasi iMothers Day. Handiti tikati nhasi iMothers Day. Stepa ndinzoti mwana wangu arikuda kuti tinde mberi nenyaya. Hello dear, sorry ndakukati nachimboatsa mumwe. Okay. Makake Zvinoitika njani mwana? Mose ndinongopa idea kuti Sara kana chikwanisa kuenda nefoni kumufi hama dzotaura naye. I remember like my instances ekuti kana boat chienda kuZimbabwe pakaita problem madrivers anoti tombora mutauro nemunhu wenyu and vanhu votopedzisira vaita rwendo rwakanaka ngotaura naye kuti ngasunungure zvinhu zvake zvifambe zvakanaka uda kunomuviga kumusha stuff like that. Hazvinei nechivanhu vangotaura nemunhu wavo chete zvinogona kubatsira. Zvino hakuna kahama iri kuno. Vanotumana. Aiwa pakaenda like pakaenda munhu even unokumbira handisingaziva kuti mamochari kuno anobvumira kuti munhu angopinda anytime. Amen. Amen, no, it's an idea. Handizivi nokuti mamochari kunonoita kwamwe kudai varungu aya. Amen. Handiziviwo. It's worth a try. Okay. All right. Thank you. All right. Right. Saka handei kunyaya yedu yanhasi. Nezvo tikatoda kumboita nhasi Mothers Day. Let's commemorate Mothers Day nevanhu vakasiyiwa nanamai. Andika vari kushungurudzika. Nezvo takataura izvo mushure mekunge tati mwana uya dei zvaigona ingadei dei mai vanga varipo ainosiya mwana kuzosiya mwana pamurume pamwe ainosiya mwana kuna mai vake. Ndokwakasati anosiya mwana. But nenyaya yekuti kana uri nherera paita futi hama yake kari comment section yakataura kuti tikushungurudzika. Mwana uyu akataura kuti handagara zvakanaka kumurume asi hama dzikati dzokera ikoko. Nenyaya yekuti vaiona kuti akadzoka anozogara kudzimba dzedu. Andimaona odla kumba kwedu vakatidzokera ikoko unorohwa nemurume munhu achirohwa. Andimaona. So hanzi chivanhu chechinherera kaichi handiziva kasi vamwe zvinotovashandira. Andimaona. Namba yaJosephine yacho yabva yauya. I think that's okay kuti itomboitwa Josephine. Tungotopai kuna iye Sara wacho. Tungopa mutoro wose Sara kana awanikwa. Right. Sara wauya. Petipedze neya Sara wauya Sara. Saka zvinodaira.
Sara wauya. Sara ndamona achitaipa iyi. Ngadaivire foni. Ndikungari kubasa ako sidaira foni. Ndikungari kubasa. Kubasa. Ndamona achitaipa iyi. Hanzi ndiri kubasa, I can't answer calls. Saka ari kubasa. Totaura wapedza. Atotenda senda message hanzi ndiri kubasa. Right. Saka hatimbotaurai guys, nhasi tichikomwe takati tanda redu tiri pano. Nherera inoguta musi wafa amai. Vakashakirwa namai vavo paya. Mukaoneswa ndondo, mukaoneswa nhamo, mukaoneswa sevanhu vasingafungi, mukatanga kuonekwa semahouse girl, mukatanga kuonekwa sezvikorobo, mukatanga kuonekwa sevanhu vasina basa, mukatanga kuonekwa sevafudzi vemombe, vaiti vebasa rezvese pamba, vamwe mukatowanikwa makatanga kuitwa masex slave nokuti hapasisina mubereki, hapasina mubereki anokuvhumbatira, wanga wave vulnerable. Handiti saka nhasi toda kungoti padururai station, handitika mungouya mutaurewo, handitika yesespiriri mutaure kuti chii Sara ari kubasa, ati tiri kubasa, tinzwewo kuti pamakashayikirwa navabereki muchikura makatambawo yakaita sei, makatambawo yakaita sei, makanga muchienda kuchikoro here musina bhutsu mumatoileti ekumamisha aya, kana maindawo nechi2 kg chemunga yokumusha uya chinge chingori chibago, umwe akabhotaura kuti ndaida ndisina bhurugwa, handisitorina kana bhurugwa rekupfeka. Handiti toda kungoti vanhu vangokliyawo zvavo makonjens avo vachitaura, handiti maona kuti zvinenge zvakamira sei. Inini ndinongodzokuru dzangu pakuti pakazofa hapo mubereki wokupedzisira, ndanga ndisisiri mwana mudiki diki zvokudaro, ndanga ndasamuka zvokuti ndagara ndichingodiwo ndakugona kuonawo nekuzivawo kuti zvakadai, asi nongovewo nechigumbu ndaive nacho, chigumbu chakaopera hacho, handimaona chekuti inini ndinoona kuti ava vana ava vabereki vedu vari vapenyu, vana vavo vaitouya every holiday, vauya vosiyiwa vachinzi vari kunzwa kumusha vachiuya kutaundi, vauya kutaundi vachiuya paya vasina kana bhutsu dzinoonekera, vachitengerwa zvese, vachitigwa zvese, vachiuya kutaundi everyday. Kungofa kwakaita mubereki wokupedzisira kuviga mubereki ka vana ava vanga voonekwa vari murengi, kuchinzi vari murengi vanga vauya vachiuya kutenga zvinhu zvavo, kana nekusvika kumba kwaiva kutadongoreri kuti vana vaya vakasiyiwa haufa havachadongoreri. Pavanga vari vapenya vachida kupuhwa shuga nechingwa nechiyo dzekura zvokumusha, vaiuya nedovi vediwe, kwaiuya dovi, kwaiuya mashachari aya, kwaiuya zvinhu zvokumusha zvisi zvamusi taingodlawo tiri kukutaundi kukunyimo nzungu zvese zvaiuya. Kungoguviga kwavakaita kupedzisira, pasara vana mavenherera, hakuna chacheuka, hakuna uchacheuka kuti rega ndinodongorerawo. Maingoti mukangoonawo mukangozvionerawo dambudziko munongoonawo yekutamba muri moga, mungoonawo kuti totamba sei, tongoitawo seiwo zvichingoita zvakadaro, handiti maona. So zvimwe zvinhu zvokuti ukazonyatsa zvifunga unonyatsa kutoona kuti regai ndimbonyarara mumbopedza yaGodfrey Mudona tigozopinda munyaya because vanhu muri kungoramba kuti kukonzerwa nenyaya yaGodfrey Mudona, saka hainayo basa, timboita yaGodfrey iyoyo ipere. Mapedza mozondudza tokontinya, handiti kana apedza mozondudza tokontinya, regai ndozvitsvagira panana vanhu zvindire panana, kana apedza mondudza guys. Kwai nangu handina kuningirira, handina kufirwa, but ndakatambaunirira ndiri mupenyu up to now, handina nhamo yandisingazivi. How wakatambunerera sei, mai varipo, baba varipo, how? Right, saka number yakaiswa apo yaiiswa number, handitika you can call in and share guys. Here we are not going, we don't judge, we don't do what, handitika fonera nyaya yedu ina. Okay, alright. Right, saka fonaiwo mushare nyaya dzenyu guys, tinzwe kuti zvakafamba sei. Ndada kudosvitira panapa tiwe kuti zvakafamba sei, fonai tinzwe guys. Unozoti Anna, sometimes it's not about kupiwa zvinhu kana kuti chi, it's about love yakungoti nhasi mufungete mamunini vapfuura nepano,
anditika baba vapfuura nepana kana kuti bamukuru vapfuura nepana ati ndimudhara bamukuru vapfuura nepana antiona zvaingonakidza pane kuti unonyatsoziva kuti vaiitigwa zvakaita sei kuvakirwa kudini namudhara wako namomzi vako vanhu vaya havasisipo wonzwa kuchinzi vaonekwa murengi guys zvorwadza wonzwa kuti vatoonekwa murengi vauya kuti vanga vaya kotenga grosari ravo vatopinda muna maidziko mabhazi ewhite and red ekunhingikira anonzi machikwaya ekwagutuku vakudodzokera guys. Hello brother. How are you doing today, Sister Melly? How are you? I'm good. Sunday. I'm good. And how are you? I'm fine. This is Frederick from the Ubuntu Peter Bogo. The group on WhatsApp. Ubuntu Peter Bogo. Ubuntu Peter Bra. Yeah. How are you doing today? God bless you. I'm good. And how are you? I'm fine. Happy Sunday. Happy Sunday to you too. Yeah. Hope my call doesn't disturb you at the moment. Apologies, sister. Okay, that's fine. What's up? We just have a group discussion on the platform tonight by 8 o'clock. Can you join by then, or you'll be busy with work? 8 p.m. tonight. Wait. Online on WhatsApp. It's just to come online on the platform. On WhatsApp? Yes. 8 o'clock tonight. Okay, I'll try to be there. All right. So I appreciate you. Okay, sharp. Have you received the reminders to keep you noted for the meeting, or you haven't checked yet on WhatsApp? No, I haven't checked my WhatsApp. No wonder you are new to the meeting. You are new to the meeting. It's popping just now while on call. You got one showing here on the WhatsApp screen, so that once it's time, you can just leave it to details. I remember you. What's the topic today? It's just a group discussion for all members of the Peter Group. Are you with me? Just a 30-minute get-together meeting. We are not taking much of your time. Okay. No, I will come. The reminders came in on your WhatsApp screen just now, 6 digits. You got the one showing there. Mine is 131606. It just popped up. Have you seen it on your WhatsApp screen? Don't worry, I will come. No, did you see the numbers? It just appeared here on your screen on WhatsApp. I saw it. What number do you got? I'll check my brother. No. It's showing there now. What are the numbers you got? Don't worry, I'll check. Rubbish. Even to block. How to tell kuda kutoti ningirira ipapa. Kuda kutoti mira ipapa. Kuda kutoyeka. Nditova tomuripota ku WhatsApp ikoko. Ndova tomblock. Ndova tomuripota ndikamblock. Kwai kupita bra Ubuntu Peter Bra igroup remaZimbabwe. Igroup remaZimbabwe Peter Bra iningikiri Ubuntu iroro munhu yeye kutontumira diki kuti kwaimbaya nhamba dziripo kuti ndibai ndiudzei kuti Peter Bra Ubuntu remaZimbabwe iwe unotaura chirudzi chako chekumari hameno wapinda chekunigeria wakapinda kuPeter Bra rinotaura kwashona kuUbuntu wapinda papi vari kuyeka mafoni evanhu ari kuyeka paanofona ndinobva yabutrukora ndobva yaburisa zita ndadauti ndamubloka ndikamuripota indatanga ndamutuka sada kabloka tisikama yemunhu ende zvakaoma iye akatoti phone number from Nigeria ti zvakaoma then so kana vatora WhatsApp yako vanodii izvo zvavakuita zvokutumira vanhu kune wakabigwa 500 suru kune akatumigwa kwenda kwaiditumirawo mari ndiniki andivachera kukoresana mari ndobva atumira 500 ka asina kuvhunza asi guys hatimbomufonera timbomutuka hamuzvioni hatimbomufonera timbomutuka hamuzvioniwo guys hamuoni kuti timbommutuka guys hamuda kumbotukwa uyu kana vaheka foni wodii naini wona nyaya dzevanhu dziri mufoni ndodzavari kuda naini anda kumboudzwa kuti Zimbabwe zikamu zichii. 12
Do you know that I'm a Satanist here? You are very much welcome. I want to see your face. Show me your face. Uda kundihekera nyaya dzavanhu dzakangozara mufoni maunyariwa kuda kufambisa nyaya dzavanhu kukonzi dzimwe ndo vakataura iwe unenge uchaudza munhu kuti mune nyaya dzesensitive mufoni dzimwe dzacho dzikaisa ndipo delete dzinenge dzichingove museruko obva ati ndivo vakandikisa iwo kwabiwa nembavha ndimasympathy. Anyway, ngatidzokere kunikikiri yedu izvo zvichatuma mumwe izvozvo usanonoka kutotumira nikikiri kodi ndei kana ndichawangopinda pawhatsapp kodi ndei kana chivanga kungopinda pawhatsapp pagurupu rako kodi ndei handi gurupu rinongopindwa roda kodi. That my brother, I will come at 8, but I saw you. I wanted to join my club. Satanism club. Sure. My brother, yes, I'm going to come at 8, but my spirit is telling me you are the right person. I belong to we've got a group. Can you please come and you are the right person. Your blood will match. Your blood is wanted. Alright, guys. I think today kunyaya yedu guys nererai kutotikanganisira live yedu shuwa chimbudiji. And guys, takati nhasi tikuda kutora nezvazvo antika saka vanoda kufonai antika guys vanoda kufonai guys tienderere mberi anzi please call him nendotomu unblock kapa inoita here kuti ndipinationa imi moda drama iyi yeah ndamu unblock right phone ndikafuna ndikazofuna handiheka nditika hello Yes. You know, when you were talking to me, I don't know what happened with my network. When you were talking to me, something just came to me. My brother, you are the one. You are the one, my brother. I've been looking for you. You are the one. You are the one. Immediately, my phone cut here. Immediately, then my boss just told me straight away that you are the one. We need you to come and join us, my brother. Oh, you saw the 6-digit number? We need you to join us. Let's forget about the number for now. We need you to join us, my brother. Do you want to make money? Join. Do you want to make money? Yes. Real money? Yes. Yes, you are the one, my brother. You are the one. We've got our own club, yeah? Do you have a brother or a sister? Mm-hmm. Do you have a brother or a sister? You are not trying to you are not playing with me. I'm not what? I said you ain't playing with me. No, I won't kill you, but you don't worry, you know everything as time goes on. Are you up tonight around 12 o'clock, 1 a.m.? Can I come and fetch you? Yes. Around 12:01. Can I come and fetch you? Yes. Okay. Yes. All right, my brother. I'll come and fetch you. Then I'll take you to where I'll take you to my queen. Then we can make all the deals. Okay. So yes. The number that show on your screen. No, forget about the number. Let's forget about the number. Let's forget about the number. Don't worry. You cannot hack me, my brother. I'm spiritual. You can't hack me. I'm spiritual. If you know you are spiritual. No, I am spiritual, my brother. You are the one. Your blood is the one that we are looking for. We are looking for your blood, my brother. We are looking for your blood. No, why would I know we are talking? You don't have to see me. You see me at night. I'm talking to you, Mus. Are you scared? No, I'm not scared. You are the one who's scared. Go down. You are the one who's scared.
atokata chike ndichishubhuloka kata wakata wakata what do you block, guys? What do you block? What do you block? Even said like a block, I'm going to block. I say, what do you block? As you want to take if I call. No, I don't know if any numbers. What do you block? I hope you don't know. You don't want to kill me. I don't know. I see I did not go to be around. Could not pay a chill around. Guys, look more away. Then go to another one. They empty. Unoita mari zvakaoma. Ndikanyukandiyekimiri ndapandakondara bhadi block abva akatafonera kuti block guys kuti yukandiyekimiri am spiritual. Zvakaoma ende vanava ende hande kunyaya yedu saka ndadisturba nyaya yedu guys. Hande kunyaya yedu tisere nemapedza right. Hande kunyaya yedu guys. Asi nepaparongo kuti kuna chiti zvetiramba tichitaura I don't click wrong number. You got to forget about the number. Let's talk about the real money. Right. And they guys and they told and they that's the block that don't block on this then to block you. Kuyana the free that no one that can block out this I'm block. Right. And they guys couldn't edit out. And they couldn't edit out. Vanoda kufona guys fonai timboshare timbonzwa kuti zvakamira sei tichikura paya zvii zvaiitika kunherera side uku kwakamira sei. And put your 2 verification. Ine 2 verification wani papa sa kutofona chiti pazvikodi. Ine 2 verification ipapa. Zvakaoma. Right. Fona guys, amusitaka kuti ndangu ndichinga zvangu kunovata kana tisina zvedu nyaya yacho pasina vanhu vaida kutaura vasipo ndine zvangu kunovata tozoita ramwe musi. Ine zvangu ndinogeza ndipinde machira ndizvivatire. Modzinoya here neziva irori. Hande tione guys kana pasina tinde kunovata. Vaitaura zvenhamo vaireva isu like baba namai varipo here kana kuti vanga vasisipo naPrecious vanga varipo here kana vanga vasisipo baba namai yanimboisa tandiushu. Hi, Sisimeli. Hi dear, how are you? I'm good and you? Okay, inini ndoda kutaura panhau yeprogram yamatanga iyi. Being an orphan ndoda kutanga kuudza vanhu. Ndoda kutanga kuudza vanhu being an orphan is not the end of the whole world. Vanhu vanofunga kuti kana uchinge wavanherera you need to become lazy for yourself. You don't have to work and everything. Inini ndakakura ndiri nherera. My parents angu akashaya when I was very young. I think ndakanga ndava mu grade 7. Baba vangu vaitravela nebasa vari musoja vachienda abroad. Right. Then mai vangu vaiva vari munhu uyo ainamata chipostori asi vaiva vari munhu anga akanyarara. Zvekuti kushaya kwakaita mai vangu kwakandidzidzisa chinonzi upenyu chi. Mai vangu vashaya, baba vaiva vasipo. I looked after my mother, which is I'm even writing my own book to be published very soon about kukura kwandakaita as an orphan. Mai vangu kurwara kwavaita baba vaiva vasipo. Vakashaya and I was the one aivapapa aivachengeta until vashaya. Zvakatotanga kutoradzika vasati vashaya kuti hama dzinotanga kusuduruka kana hama yavo yakutanga kurwara hama dzakatanga kusuduruka.
masisters avo vakatanga kusuduruka by the time yairwara mai vangu. Zvinova zviri zvinhu zvanga zviri a very hard situation, baba vasipo mai vari kurwara until vazoshaya. Pakushaya pavakaita takabva tatotorwa tikaendeswa kumusha kunogara nambuya. I do remember kuti zvakatanga kuoneka parufu chairo inhau yekuti baba vanenge vasina kupedza kuroora chinhu chakaoma chose kana when it comes to the funeral yamai kana vachinge vashaya. Vana vanosara vanooneswa nhamo nevapenyu nekuda kwekunzi baba venyu vanenge vachinzi baba havana kupedza kuroora. Chinhu chatakatanga kutukirwa tiri parufu ipapo kunzi baba venyu havana kupedza kuroora mwana wangu, we had to be taken kuendeswa kumusha kwaamai nekuda kwekunzi baba vakanga vasina kuita sei kupedza kuroora. Takandogara kumusha. I remember kuti kumusha ikoko kubva imagine kuti kubva muHarare uchienda kunogara kumusha uchifamba 10 kilometers kuenda kuchikoro, 20 kilometers kuenda kuchikoro. You are a girl child. That was the last time yangu kutanga kupedzera kuziva kushandisa chinhu chinonzi paid chi mupenyu. That was the last time yangu yekuziva kuti kunopfekwa bhutsu. Ndakatanga kuziva upenyu hwokuti bhutsu hadzipfekwi uchienda kuchikoro. Takatanga kupfeka matenesi ekwabhata aya. Matenesi ekwabhata aya achiti kana achinge abharoka waisa bhokisi mukati kuti ukwanise kufamba kuenda kuchikoro, because makilometers ataifamba kuenda kuchikoro taimuka kuma4 totanga kufamba kusvika tasvika kuchikoro. Apo tosvika kuchikoro paiva pane chikomo chairwadza zvisingaiti. I remember kuti even yataiti mbuva mazuva ivavo aiva ari maputi ane nzungu kana kuti mangai anga ane nzungu. Taiti Monday to Friday taienda kuchikoro nemangai ane nzungu. Saturday and Sunday, Saturday taisaenda kumunda because taiva tiaenda kuchechi. Sunday taimuka Wandambi, wainzi Wandambi makuseniseni kundoedza. Taikwera mumunda sisimeli, taidya porridge mumunda, todya lunch mumunda, tichigobora minda mirefu minyowani iya zvigobo zuva rese tiri mumunda. Apa uniform haina kuwachwa sisimeli, apa homework yekuchikora haisati yaitwa. Taiti tobva kumunda takananga kumba tobva tine mabhara ane huni nemabhara ane mvura. Kwaiva kusvika ndokunobika, kutsvaira nekuwacha uniform ipapo nekutogeza nekunodya. Maiti masvika nguva yemanheru kuti takundonoverenga mabhuku. Zvaibva zvanzi dzimai rambi baba venyu havana kupedza kuroora, baba venyu havatumiri mari yekutenga chi yekutenga parafini. Zvaiitika ndezvekuti pakashaya baba kadhi ravo rakatorwa rikapiwa munin'ina wamai. Munin'ina wamai akati zvawira mutswanda, saka haana mari yaitumira kuna mbuya mai vamai. Saka taingorarama zvaiva zviripo zvichinzi baba venyu havana mari yavanoita sei yavanotumira. Mari yandinayo ndokuita maricho yekutsvaka vanhu kuti vandiitire maricho mumunda mangu. Saka anoda bhuku rekuchikoro, anoda penso, anoda kutenga mapedzi, anofana kubata ndima yake. Ndomuchaja kuti $4 for 2 maraini. Saka ndokurarama kwataita, taitochajwa maraini ekunzi $4 for 2, wobatawo kana 10 lines wopuhwa kana kuti $5. Kana uri simbe isingagoni kusakura, zvaireva kuti pako pakugumira kuti ukwanise kutenga tennis, ukwanise kutenga penso, ukwanise kutenga mapedzi. Waitotanga wasakura mumunda mambuya, vaikudza kuti ini mari yandinayo ndeyekwaya vanhu vanondisakurira mumunda. Ende pawasakura sora rikabuda uchadzokorodza usati watanga kubata imwe ndima zvakare. Ndokurarama kwataita. Saka imagine kuti raining season waibuda uri kumaperiods kuchinaya uchienda kuchikoro pasina kana umbrella, pasina kana chii, takapfeka masaga tichienda kuchikoro. Mvura yaitangirana newe makuseni. Handi munoziva zviya zvataita kuenda kuchikoro zvekuti mvura inotanga makuseni muchienda kuchikoro, modzoka mvura yotanga. Mvura yanotanga nemi makuseni muchibuda muchienda kuchikoro, modzoka zvefuti yotanga nemi muchidzoka. Saka imagine kuti uri kumwedzi apa taishandisa machira ndo anga ava mapedzi edu munguva yacho iyoyo. Taingotiwo waingopfeka zvimachira zvako muchiplastic wasvika kuchikoro wobva wabvisa chakatota chiya woisa chakachena wodonhedzera mapiti toilet aya.
hembe uniform taisa maplastic toisa bhegi toripfekedza plastic ndokurarama kwataita kuchinaya dzimwe nguva rwizi rwaiti rukazara modainzigwa kuti nhasi hamuyi endai munorara kwanhingi mhiri kwerwizi irworo apa imagine kuti wakazvagwa uri mwana waigara muHarare wakundonotanga kunorarama upenyu hwako wakanga usina kurarama senherera. I think pakurarama munhu anonzi mai chinhu chakakosha in life. Sometimes it's better kufirwa nababa pakutanga mai vasare vachirarama because you have all means yekuchengeta vana vake. Mai vakatanga kufa pakasara baba, that life of yevana inoita hell mukati mekurarama. Mai munhu akakosha mukati muupenyu hwevana, and aifunga kuti if she was not there my mother I could live the way yandakararama munguva iyoyo yandakararama ndiri kumusha. Do you know unosvika to the extent yekuti you hate school paunomuka makusenitoro kuti zvatanga 20 kilometers kufamba kuenda kuchikoro apa uchindodla maputi uchindodla mangai apa uniform yatobvaruka unogara uchingosona uchisona. Mafuta ekuzora aiva ari cooking oil ine lemon ndo yaiva iri body lotion iyoyo. Saka ndiri munhu aigara achingobatikana nekuzvibvunza kuti kune mhaka yei Mwari ndichirarama upenyu hwakadai, why ndichizviblema kuti why mai vangu vakatisiya dei vanga varipo vari vapenyu tisingararame upenyu hwakadaro. Tikaenda sesimedu kusvika ndasvika pakupedza form 4 asi muklasi macho imomo waitoti nekuti unenge wakaneta waswera kumunda wamuka usiku waenda kuchikoro kwaiva kungokotsera chete nekuvata kugamu class, kukotsera nekuvata kugamu class kuti uteerere zvinodzidziswa naticha hauzviwisisi nekuti nyama yako yakaita se inenge yakaneta zvekutodaro. Saka inini ndachida ngoti since today is Mother's Day, when you have your mother with you, to those who have their mothers, love your mothers zvekutodaro, because our mothers they protect us from a lot of things zvatisingazivi isusu, spiritually, financially, in everything. There is no a mother who will ever reject vana vake. Vana mai vedu vanoenda through a lot for the extent yekuti tiende kuchikoro tidye tichiguta tichipfeka zvakakwana, ivo vachizvinyima vachiitira kuti isusu tive neupenyu hwakanaka. So inini haisini kuti kurasirwa kwandakaitwa namai vangu, it was something which was very hateful. Zvinova ndo zvakandipa shungu yekuti I want to push so hard to become where I am today, because I've seen kuti a mother is somebody who is very special in a girl child's life, even in a boy child's life. Vana vazhinji vanokura vana mai vavo, kunyange mai vari nzenza, vanokura vari better off zvekutodaro kupfuura mwana anokura asina mai. Vana vanokura vasina vana mai vanokura vane bitterness yekuti vane anger issues, those things that you face uri mwana mudiki without your mother. It will affect you as well as you grow up. It will affect you as well into your relationship aunoita mukurarama. Whether you are a married woman, those things they still haunt you if kana usati wa healer. Kana usati wa healer, you need kutoenda ma-counseling sessions ekuti uite let go of the traumas that you went through, the stress that you went through uchiri mwanasikana. That's why you see vanhu vazhinji vari kunetsikana kugara muma-marriages. A girl child ari kutambudzika singaiti. Mukada kutarisa vazhinji vacho vakakura vane bitterness, vakakura vachiita go through a lot, and they've lost their parents while vari very young. Saka inini I just want to leave message pane to those who have got their mothers, please chengetai vana mai venyu vachiri vapenyu. The moment you lost a person so called a mother, you will see the hell out of you. When your mother is there, have a chance and opportunity kunoshangira vana mai venyu muchivaudza whatsoever zviri pakati pemwoyo venyu zvinokustressai, because that woman named a mother is somebody are very important mukati meupenyu wemwanasikana. Inini I have seen it all. Ndikaona kuti kurasikirwa kwatakaita takarasikirwa nesomething changa chiri very important, because the moment inotofa mai, most of varume mukadzi achifa nhasi hatori kana 5 months anenge atova nemwe mukadzi. Yes. They don't even think about vana. I do remember kuti patikambosara tigara nababa, baba vaitotaura
dema enda kumusha kwamai venyu takazodzoka kumusha tikatanga kukontinya kugara nababa but takaona nhamo yechimbetu vaidzimwe nguva kana dzakakwidza vaidzidzira kuti musandistresa pano musandinetsa madema enda kumusha kwamai venyu kwamaigara saka munhu unyatsokuona kuti munhu anonzi murume yes of course vakadzi we might want to be married, we might want to have varume kuti vatisustain our life edu but those people they will not be there for our children kana tichinge sipo pane rinopasi. A mother is someone very important. Those people, they protect us from a lot of things. Saka ndo message zisimeli andoda kusiya kune vana namai vavo vachiri kurarama. Idai vana mai venyu vachiri vapenyu. Nguva dzose vasurpriseiwo pama Mother's Day. Vatengerewo zvekupfeka. Vaitirewo zvakanaka. Sit down and speak to them and hear kuti vanoshuvireiwo mukati muupenyu because vanhu vaya vane mabattles avanototirwira vari vapenyu. Saka ndio message yandanchida kungosiya muzuva ranhasi. Aiwa, tinotenda Kola, thank you very much for the wise words. Asi pana namai apa ndofunga kuti zvinodhipenda namai vachona. Vamwe mai vachona kusungira play pane kuti vakublesse vakunamatire. Vana mai vanotinamatira zveshuwa. Hakuna munhu anogara ari pamunamato samai vachitsanyira vana vavo. But kuita vana mai vekuti manje vanotokudestroya instead yekuti saka zvinodhipenda nekuti iwo ndiwo unoziva mai vako ako kuti zvakamira sei. Kune vakutochema izvozvi, vari kuchemedzwawo namai vavo izvozvi kudai. Vari kuvandotozivawo vamwe vanotori kuseruku kuti anotara better stay. I think chinenge chakaitika muri kunzwa ndiri kutaura kuti bitterness. When you lost your mom, you face through bitterness, you go through traumas, you go through a lot. You will be asking yourself, why am I here and everything? If I was somebody asinganamate mupenyu, I was end up also becoming a toxic mother. Kuti I will have kuti I don't care. Ingawane ndakafirwa namai when I was young. So mwana you don't even care. So zvine kwazvinotangira kwazvinobvira kuti munhu azova nemoyo wokundonorasa mwana mutoilet sisimeri, kuti azova nemoyo wokunesera mwana poison, kuti munhu azova nemoyo waanenge anawo. Pane kwazvinenge zvakatangira sisimeri. Saka zvinhu izvi zvinenge zvatokatotangira kubva kuna nambuya vedu. Handiti remember ndiri kukudza kuti ndakagara nambuya namai vamai, mai vashaya. Kwandainzi kana uchida pencil, kana uchida pad, kana uchida mari yekutenga bhuku, unotanga wasakura waiti anonzi maricho. Handiti mari yandinaye ndekuhaya vanhu vanondisakurira munda wangu. Saka do you think nezvandataura kuti mbuya vangu vaiva vari munhanga akanaka kana vachindisakurisa kuti vandibhadhare kuti nditenge pencil yekuchikoro, nditenge bhuku yekuchikoro. Handiti muri kuona kuti kune zvazvakatangira. Saka izvi zvinhu zvinodhipenda nemwoyo wemunhu. Kuti iwewe, do you want to take the good part or you want to take the bad part? Saka some of us, we go for my counseling, tichinobeterwa, so that I can become a good mother. Saka pane kwazvinotangira sisimeli, when you don't heal, uri mwana, when you don't go for my counseling, or you don't, usina munhu akakuudza chinhu chinonzi Mwari, dzidza kunamata sisimeli, unofa, unoita a toxic mother. You even hate your own children. Kune vamwe vanhu vanovenga vana vavo. Handiti muri kuona there are ladies vekuti kana vakazvara vane nhumbu papasisimeli. If you are pregnant ukabviswa nemurume, paundonozvara mwana, do you know that zvawanga uchisangana nazvo zvezvo there are some women vanoita kuti kana vakundonozvara vana vanonzwa vasina mwoyo wokuda vana vavo. Anotarisa mwana achichema so. Asingadi kana kubreastfeeda mwana, asina kana hanya nemwana. Why? Just because paanga ane nhumbu aishungurudziwa, aiabusiwa munhu uyu. Haana kuwana counseling yakanaka. Saka munhu yeye nyange mwana iye achatanga kumuitira toxic just because haana kuwana enough help. Handiti saka zvinhu zvinobvira pakati pekuti ndiani wakapira nyaya yako and akaihandla sei. Oro wakakudzwa zvakaita se iwo wakachuza road yakanaka here. Ndosaka chinzi muupenyu kune nzira mbiri, there is a path, kune nzira yakapamhama kwoita nzira diki diki. Iwewe munhu wega sisimeli unochuza kuti uda kurarama life yakaita sei. You choose for yourself. Saka vaya vana mai vari toxic vaya, it's because marererwa avakaitwa kwavakabva. They never healed. And they become toxic. Even vana vari kuitira toxic sisimeli vavo, vachaitawo futi toxic to their own children. Pane kwazvakabvira.
pane kwazvakabva, but now zvinozonetsa manje kumwana kuti kumwana uri kuitira toxic mwana panoita kola pafona ndizoda kupindura iwe kana uchi. Alo kola? Yes kola. Okay, ndandira kutaura zvinotaurwa naTandiwe to differ. Inini amai angu mupenyu, baba wangu akafa long time ago. So I don't know why I'm just so emotional. Takakura tina America medu chapter 18. So sorry, I don't know why I'm this emotional, but anyway. You don't normally talk about it. Makazvipotla in. Azvibudi. Right, tine different factors. So in papa na different factors. Inini ndina baba vangu one ndika. But vamwe vanenge vana maybe vari 2 kana 3 ndichi not 8. So vaiti pavanenge vagara vaikona kuenda nesu kana kuti vaitisiya kwaamai vavo. Vakakura upenyu hwavo hwakanaka zvekuti background yavo she was okay. Vakakura zvakanaka zvekuti ndakusasingeti. Isusu vaingotiwo vakaidropa vanenge vaienda nesu kunotonotisiya. Vaenda nesu kunotonotisiya. So tazokura manje wandinotedzana nemusikana mukuru kwanje ndiye akashanga kuti amusikanzwa wa 16 then ndobva aita mwana kudaro then because meya vedu vakwatinana nafa nazvo havana kutichengeta. That's the whole thing. Vaingotisiya tazongokura chingochengetwa nevanhu mumaraini. So takura chingetwa nevanhu mumaraini zveshe zvekuti angumu vana vari mumaraini ngoti mandefunongoposa tarasara mandefunongoposa tarasara. So tazokura manje then tazokura kudaro ini ndabva ndazorora ndakatanga kuroorwa zvangu zvakanaka ndachata ndibva ndazokunokwa then ndibva ndatanga kuvachengeta amaivo ndatanga kuvachengeta ndazima kuchengeta vamwe vese manje vese vari kumashure. So ndichengeta vamwe vese kumashure but amai vangu havambofa vakatenda havatendi nyange kwavaitira chinenge havatendi. Sorry kukola sorry. Vakavenga inini last born sitakada zvachose nyange ukada kuita sei unovaitirazve hapana inda ndisina mvura ndamuvaitira mukurarama hapana upenyu hwangu kwese like kubva ndiri teenage because ndakaroorwa ndiri 19 ndobva hapana chona ndisingavaitiri kubva ndiri for the past 20 years I've been doing everything. Pana nda kuteerera maprogram ndichiteerera maprogram nemaToxic Mothers kana iti ndikateerera maprogram ndikateerera maprogram zvezvekuti ndinoita kuva ndakuta kwakapasitamura zvezvekuti ndinokuta let me just kumbodistance myself handii but chinhu ndinongozopedzisira vakangofona ndinofona kana tivo vanofona vanotaura zvisha zvimawedzi aya anotapira kunakidza kungonakidza ndetera but kumaraini kuzanogara pamba pangu kumaraini kwatinogara because munini wangu nelastiponi inogara futi pamba pangu hapana munhu asingazvizivi zvese vanotupirira vanoita sei zvizini havanotupirira in 2004 ndakavatumira mari ndakatora loan kunovandivakire imwe imba vanhu vadya mari yese handiti saka vadya mari yese then vanoda kutengesa imba yavanhu kugara saka pavanoda kutengesa imba yavanhu kugara
pane mukoma wanotora uye kuti akandisira ini kufonera afati iwe kuzi pane munhu ari kutotenga imba izvezvo fonerai loya akati handine loya wega ainzi Kamoti saka ndichafonera loya wayo yandobvaita sei apa atomumhanyo yeaction nobhuroka zvese mapepa chine senti nawo mhanya vhaina nobhuroka zvese handiti anobhuroka zvese abva aenda kumba kwavari zviso abva aina noti kuvabvisa ipapo ndatimeditani saka ivo vari nechigumbu nani takavaivhekta pamba kuti vaida kutengesa imba kaisiri yavo yemukwasha zvadaro saka zvadaro manje ndobva sei ndobva tagara ndobva tatongozongoregerera tazongonyarara tatongoregerana taita sei so now hapana munhu asingazvizivi kuti vakasungwa handiti vakabviswa ipapo kunoti kuti hapachosungwa but kunzi wangu vakabviswa for short period of time then ndobva zvinhu zvese zvaita vaseto before vadzoserwa ipapo bcause havana kugara tadzosera ipapo till today ndokwanogara but even nyangwe ndikaendesa chikana ndikaendesa isiki vanotengesa panenjira vasingatengesi ndikamuda kutaura chito izvo ndichaita ngozi saka now ndiri pathat point yekuti ndinononga pamwoyo pangu pepe hasipa zvachose ndezvekuti vanoti kana vakafona vanogona kufona vachitema chikunonyeredza miri ovhunga kuti chii zvondikana kuti musana nhasi handinakanda kumborara musana wangu waida kunditumira mari ndikatumira mari vanozofonera mwana wangu ovati kubva chepo kuti chiko wati ndarwara ndoda mari ovhatumira mari saka she does that kuvana vangu kana kuti kune murume wangu behind my back then ndozonzonzi ndakatumira munhu ndikatumira kupo mari muzi vanditi vari kudani ndinobva kuvatumira mari mamanje so saka ana mai atonoo kuti ndivati ndativasenda zvangu yekumabasidei even vana tititoto ndaida kuvaendesa nhasi davipapa kudubaya but hatono mwoyo wangu wakangoramba ndakawithdraw anditi but pesa pangu achimboenda so atonoo kuti nditi kumothers day here kana kuti because today I don't feel like ndinofanira kuvadaro like nhasi I don't know for some reasons ndiri kungofira that down yekuti I'm not supposed to kunge ndichidaro kwavanhu it's sorry caller, it's a complicated vanototi serious issue maivapo chaichaivo a serious issue yavanototi nayo. Now the thing is like pakuzosarudza kuita zvinge iwo unoda kushandiswa vamwe vari protected ipapapo izvo zvavigara kumba kwako nemukwasha ende musi wamunenge makuti mukafunga nhasi pakuda kuenda papashandisa kuvabvisa munovabvisa sei patoenda pese patoenda kumahombe pakati mumaraini pakatozozwa zviro ndaidaiisaisa imama messages vaikuudza vanhu mumaraini imomo vachitoti imba ipapa munhu wese anoziva ikoko anoti pamba pangu vaenzi vari kuuya gatipogatirisa pamba nhasi vaenzi vari kuuya next week vaenzi nongeskunzi vaenzi zvingi vaenzi vari kuuya tandikitana even nyamwana tikagara notati maybe taita 2 or 3 weeks tagara vanopfudza ti saka muri kudzokera rini saka iwewe nemurume wako hausi kuita problem here nazvo izvi because inozoita problem kumurume mandi for some reasons anenge is a very quiet man way too quiet saka handizoziva mandoti anenge achizofunga chi maybe angomirira kungoexplode I don't know ipapo ndobva ndisingazive because pane pakaipa let's say nhasi murume afunga kuti imba iyoyo tida kutoitengesa muchavaudza sei ndopanokundizepapo panotonetsa ndisi ndakavati tovatengera takatovatengere movatengera kumbare kumabvuku taida kuvatengera imba kunana budiriro taida kuvatengera 2009 kukuwadzana sorry taida kutengera kuwadzana vakaramba vakati ndikuda ikoko kwatiri ikoko
tikati no kuswa kwatiri kudzimba dzena dzakakudhura handiti vakaramba then bva zvinhu zvazvakutunetso takuda kuti ndimuri tikati vatengera kunenge kuri nani kwakaramba kati ndiri kuda iko kwamuri kwatiri izvozvo saka hadono what to do nawe zvino zvapachesina mari izvinezvi zvinhu zvakunetsawo tivanhingire tichakutirayo kuti tito zvinhu zvedu never know neupenyu. I think makakanga makatanonoka maifangosaitira kana imba kukwadza maifangongovakira musha chaiwo chona chaicho takatokutenga musha handiti wa ati andautengera kumwe kusaiti vakaramba katina handigare kumusha handigare kumariseva handiti itoutengesei zvenyu musi wacho nevoyo handiti ndova hanzvedzeyo ndivona nanzvedzeyo ndivona notengesa vakati ndiri kuda kwana mai vavo kunobva mai vavo ivo ndokwa ndiri kuda kunotengerwa musha kwana mai vavo saka tatongonoti zvese izvozvo ndina handichiita saka izvinezvi manje handichakwanisa kuchiita zvandaimboita like mushakana vachona hakuna here misha yakachipa inokwanisa kuwanikwa because nditona hangu pamistake ichaitika panyaya yemba vachaita mistake hombe ndopamuchakrosana line zvachose ipapo because isu zvakutaura kuti already vakutoziva kuti imba yangu ndiona vatozikama iri imba yavo handiti kuvabvisa ipapo chaiko chako izvi zvichaita kuti iwe mereji yako isheke because uya ndingakutaura namai vako mai vari vachidza titandishitereki izvozvo anditozviona maybe itori time yacho izvozvo yekuti muvaudze kuti imba yatengeswa zvave kukuenda yakutengeswa zvino zvatandivaite dhosizvo patiri kuita kwe9 months time apa tandiri kutombofunga ndinogara zve18 months saka tandinofunga kuenda kunogara kumusite kusiri kwavari handiti kuti tingozongotona taro handiti saka ivo vakameka kuti isi tradition yekuti pese patinouya handiti vanofanira kuuya kuzotitambira paairport kana whether I like it or not vanofanira kutitambira nekuti tuseni saka zvezvekuti hazvichanditira handichisina kadhati keke handiziva kuti nditi maybe this time maybe you don't have to tell you munongoenda kwamuri kuenda ende mona when I guide zvakuitika vanogara mundu anogara 18 months vari kunosvaka kunogara vanemba yavo itori kwakanaka ikoko but vanofanira kunotsvaka pekunogara for the next 18 months vachibhadhara asi vaneimba mai varimo nokuti vakagara mupachera disaster chete panocha disaster mukanogara mose ipapo ndokutaurirai panocha disaster 18 months hamugarisani because vakaudza vari kuti imba yangu muchada kuitawo matouches muchidini havachatodi ivo vakatojaira imba yacho yave yavo because everything zvese zvese kuti kana tikapingira mari kuti vanogadzirisa her own ways zvavari kuda gadheni vanoisa pavari kuda ivo kuti gadheni ndoda kuti tiende apa kana tiende pasaidi apa kana kuti tiri kana vari vana vakauya marooms iyo haifanira kupindwa ende for some reasons pane room yavasikade kuti ipindwe inogara yakakiwa munei handisi ndina wangu mani wanokutaura uyu mudeko wavasoinenda iya vatide zvachose anoenda kuchechi saka zvari kuenda kuchechi hadono kuti mashefa vanonendena chii so anouya achifa sauti nechika anopinda nemapenda kusau anouya achifa sauti saka izvineso so agitated zvokuti zvezvokuti pane something chakiri kuitika kwavari but its very agitated zvokutoti vari kupenga zvisingatomboiti ya kola zvaiko zvino zvagai agent kumaudza kuti baitengeswa motagira pekugara then imba haitengei zvokumhanya nosiya imba haitengwi zvokumhanya handi chiva munozongoenda motaura iri kungotengeswa handi muza kuti imba haitengwi sematomatisi tangopinda wono kuti ichiri kutotengeswa imba ehe because he's trying to sell imba yemukwacha Natinao everything is made, everything hapana chatisina zvese neagreement yekuda kutenga zvizangwanyorana pasi ende mimba chinangu aitengesa ndisiku ndisingatomboiti saka dei vakatengesa imba iyi mubvunzo wangu vaindepi vangu vachienda kune imwe imba because tanga tantine dzimba tereki saka vaenda kune imwe because mistake yatakaita takasiya matitle deeds edzimba dzisidziri tiri kwavari nezvitupa zvedu kwavari makazozvitora asi
saka zvese zvakazotorwa neuyu muningi saka vasingamude zvachose uyu zveti vakatengesa ibai saka vaitaura kuti imba takaisei just like kudya kwavakaita mari yatikatora yatiri kubhadhara nhasi kuti yatikatora yavari kubhadhara yatiri kubhadhara nhasi mari yachina vakambocha havadi kubvunzwa unonzi munovhwa zvozvandizvondiye unofanira kuvaripa nezvandikavaripa kangani so now vakanditandizva even nyange ukatenga ndege nyange ukaita sei handisi kutombobvuma kuripwa nenhau yekuti takahamba ifita that time yai murumu umomo mabisho akukola motori nyoka dzirimo murumu imomo mune mhari mune nyoka mune zvinhu zvirimo zvidhoma zvavo ndozvashima zvirimo it could be why ndidaro because ndandine mwana mudiki yaiti akapinda mwana aitiyemo kuti ndipane chinzi ari kuona iwooma akatasabhenga debate wandinayo tobva tazongobuda tikaenda kana tikaenda unogara kana kuti kune imwe imba handiti anenge ari right kana kuti tikaenda kana kuti kumba kweaga brother yangu anenge ari right I think iko zvaizvo zvikona kakwakutongoita putopfudzana kutsvaga munhu agent anonoita saagent kuti the house is now on sale ndo zvatorepo kutongonoita saagent kuti imba yakatengeswa saka you guys you need to see where to go ndokutoti vabude imomo then kana yagara munosiya makaisa lodge kola agent ichitarisa imba iyoyo ichitarisa imba ichiita inspection yemba iyoyo lodge agent ichikutumira mari ishora yayo percentage ichikutumira mari then kana azongochizivawo papaingotaura kuti yakaramba kutengwa tikatongotaika kuti ngatichichengeta asi inenge ine lodge munhu akatadza kuita upenyu hwake ananga achiti munhu izvinezvisvo mapukuru you need kuti pamunenge mauzouya munoita maretirement where do you go you really need to start planning for your life munhu akatadza life yake akatadza then ada kuti tiri kudhonza tese tidende tese semo yaakatadza aichokwadi vanorwadzisa mai avo hei but kune vamwe vana vanoda vanovaitirawo iri izvozvo kune vamwe vana vari havari izvozvo inini neuyo tiri pumudikwe zvakaoma uyo havatombotita zvachose vanoita zvezvekuti kusekerera nekudesa ukaseka neunofunga kuti hava saka takazogona nomukadzi tichifoaiwe nditoonekona kune mafunguranda unochita nemaitiro unovaita matiniro unovaita madera unovaita so devadzora mwoyo wavo dai mwana vaitira nyasha vanhu varikutaura rinaraiti kana zvatogara nemaraikura kuti zvatenderera kuti ha zvatenderera saka taurodzaiwa munofamba zviri kuchisara muchifamba makatopedzwa kare makabviswa zvishumbiro kare kare mese zvenyu zvakaoma sorry akukola at least vamwe vakuonawo the other side. Thank you very much, Kola. Tande, I hope you are listening to Kola. Thank you, Kola. Side warakera uya na rakada right. Pane umwe Kola jena pa Facebook. Hello. Hello, Kola. Kola jena pa Facebook. Hello. Kola pa Facebook. Hello. What's for doing? Alright. Zvakaoma. Pana mwana kufana gaindidire wandishinda ndobata manje opedza kuda kundikiya manje. Hope is now caring me now. The hope is now coming. Right. Hanzi sisimendi madi
ini ndine sister yakafirwa nevabereki ari mwana mudiki anotove nemental health, atove nemental problem when it comes to vana. Akavenga vana vake zvinotyisa, tanetsa nekumugadza vatare nenyaya yekuda kwevana vake. Ukaramba muchimutongesa anokutizai kunogara kwamusingazivi. Ane vana 5 but hapana kana 1 waanoitira rudo andimaona rwaamai. You can't give what you don't have. Kuna saka dosi chino dzoto atori nebitterness pane something chakamuheta, but unoona kuti munhu wachona anenge achihetiwa guys anozvara vana 5 kwaane 5 vana 5 vana asi ari kuvenga vana vachona. Saka unoramba uchitutunura kungori kututunura gomo ramasare uchitutunura vana kudaro uchivavenga futi vana vacho. Kana ndimiwo guys zvakaoma kana ndimiwo. Kana mwanda kufanele guys tell one more ndichinge zvanga itizokontinua hedu time ndibogeza ndivati andavata kai andavata saka kuti handisi kudzokera manheru saka ndovata anmona haichiedza zvakaoma vedu we. You can't give love when you don't have love. You give what you have and you give what you have. So munoona kuti ndozvatotaura kuti most people are broken guys. People are broken. Ndogara chikudza papati mukaona macomments amunonyorerwa even pamasocial media nevamwe vanhu, before you get angry, look at the comment wega inokupa answer kuti what type of a person are you dealing with. Andika what kind of person are you dealing with. This person vazhinji chioneka tori broken kudhara rudo rwana mai akuna haruzivi. Andimaona haatoruzivi munhu atoriwo broken saka anongokura wachingoda kungoitawo kuti uitewo broken. Andiona hanzi hate people likes to hate others. Vanhu vanorwadziwa kana kuti sorry cheche haagoni kuiburitsa sorry because anorwadziwa mumwoyo make saka angakwanisa kuti sorry. Mukatarisa pasocial media patine vanhu vari broken vakawandisa guys. Broken people vakawandisisa kudarika zvamunoona. Vanhu vari broken chaiko anivazvona zvekutodaro but anyway ti vanhu vanongo ukamutomudza kuti utori vaazvione. Chandakaona chinhu 1 ravira masuku ora but vanoda kungofonegwa manini vakwada kungofonegwa kunzi saka muri kuti kudii nevana ivi. Andimaona munhu iye anenge totoxic ukatomudza kuti atozvioniwo guys kuti zikomenda tasenenge iri wrong anotowedzera kutokutuka anditi anaro. Andimaona anotowedzera pasinganidhe comment yekutuka chaiko pasinganidhe kuti panotukwa munhu anongoya utongotuka unototasa kutoona kuti no this person is hating mukati make hana peace. Saka zvasina peace anoda kukonzeresera vamwe vanhu soti vagari vasina peace. Andimazviona so zvinotonetsa vanhu vari broken. Mamwe mabroken nesiwaya anokonzerwa nanamai ivava. Vanamai vedu vamwe vaya vanenge vari vana matoxic mothers iwaya they contribute because vakakura chivenga mwana akura asingazivi rudo rwamai azokura kuya pasocial media paazivi chinonzi rudo anoziva chete chinongonzi bitterness ndochaanoziva saka anongofamba achingokanda bitterness kuvanhu because chinonzi love hachizivi. Zvanambotaura kuti haukwanisi kupa munhu rudo wasina rudo. You can't give love when you don't have love. Andimazvona saka panotinetsei ipapo. So anyway guys ndakuinda. I'll talk to you. I'll see you tomorrow. And that's a kakamaya tomuki, guys. That's a tomuki. I'm not to know where the piece of we take a cook. Good morning. Just continue, guys. We'll continue tomorrow. Mutakati Mangwana Panichi, Pana Revenge Diaries, and it's Revenge Diaries. Mangwana never could change my bandage. To Revenge Diaries. And Hans, I want to share my story. All right, Liza, over Kurumizarity. You can create. Let me eat. You would connection failed. Do I look for it would connection failed. I may have jumped in there. You know, about seku, Google it. It becomes a seku. And what it be even how much I took up animal kind of social media. I think I never kill. Whenever I can I took up in because I don't know. It becomes again the same thing. Whenever I with the same thing because the one who do rock upon a mail. Hello, dear. Yes, could you say? Did it right? The phone kuti ndicontribute apo papred yamati munhu asina rudo haakwanise kupe rudo, munhu asina kupiwa rudo handiti ndo zvamodera kuti munhu asina kupiwa rudo pakukura kwake
haawani rudo rwekupa mumwe munhu. So ini zvandoda kutaura ndezvo. Namba yakapinwa yo Liza. Inini am one of those akakura mutoxic family ne. Ndogara ndichitaurira kuti inini ndinotori namai vanotodziwa kuti handiti. Saka makuru andakaita kusvika nhasi ndaachembere kudai. Akandita ndiite shumbu dzekuita rudo nezveseya. Rudo rwandinopa vana vangu is extraordinary. Sometimes ndotoona ndovaspoil. Why? Ndinozviita neshungu. Shungu dzekuti rudo rwanhakurwani ndakurupa kune vana vangu like extraordinary. So sometimes imwe itongori choice yekuti munhu anokura zvisi right otodecide kuti aite sei aitewo toxic. Asi une choice yekuti uite rudo kana kuti because inini mwana wangu ndinowapa rudo kana even stranger chaiyo ndotoipa rudo. But chokwadi ndechekuti takakurira matoxic environment. But wakura unotongochusa kuti ndoda kuita zvakati. Because ndateerera hangu sisavo vanga vachichema nenga yavo zvandirwadza because tichongori mutreni yakafanana. Sometimes love at a distance kana kuti ndazvepeace. Ndozvandakadzidzawo pamaadvice yenyu kuti love at a distance kana kuti cancel uzviraramire life yako. Thank you so much, Mama. Thank you, my dear. Thank you, my sister. Thank you very much. Wow. Hey, as no color people heal differently. Yeah, ndizvozvo. Uchiri kufona here Liza, tamirira call yako shamwari. Tamirira call yako iwewe. Azi. Kana. Kana. Azimeni namaimishi. Some of these problems can be related by a functional social welfare. Anzi muri uyai kumba kwedu tigoche namaimishi vedu wei. Ndavata vasikuziva. Hello Kola. Maimishi ndabva kubasa navata ndinoenda kuvatira muchigoche kuonga changu chichikuita. Yamuka sei? Tamuka ndinambonyora story yangu yehama yangu iyo. Okay. People, I think they don't understand kukura kwevanhu kuri different. Ini hama yandina kukura nayo. Tiri mumba wani mumba. Taingoonana pamaholidays and stuff. But mwana akashaikirwa nevabereki ari mwana mudiki. Handizivi kana zvine mental problem yazvinozokonzeresa munhu akura. But munhu wekuti akawana ngave murume akawana boyfriend anogona kutobereka mwana. But anoita zvepasisi vaya kusiya mwana. Anosiya vana. Ane kwaakatombosiya mumwe. Ainzi anosiyiwa netuma. Unosvika kunzwa zviri nyaya zvevanhu vakutotaura semakuhwa then mogadzika dare motozomubvunza. Pamwe isusu tinenge tisingatozivi kuti akazvara mwana. Motozoita kuudzwa nevanhu kuti akazvara mwana uyo akazodii. Moenda monotiresa motosvika zvishuwa motoona kune mwana. Unoziva kuti kune kumwe kwatakaona mwana atoine 11 years kutozomuziva yake kutanga. But tichitosangana naye muroad, tichitosangana naye kumarufu, muchitomhoresa mwana wamai vedu. Asi mwana wamai vedu. Mwana wekuti mwana wemufemini asi akashayikirwa nevabereki. Alright. Ari mwana. Alright. Saka muzviraramira life yake ega. Anozviraramira life yake ega. But tinotraya kuda kumuda sehama yedu. But iye hatizivi kana zvine mental health, mental problem yazvakapa kuenderera. Because especially kuvana vanotobereka iye. Zvandokutaura kuti mumwe mwana takatozoziva kuti ane mwana uyu atove ne11 years. Anambodzoka kumba akataura ndikabereka mwana ndikamusiya kwakati. Vanhu vakatozoziva kuti kwakati kwakasara mwana after mwana uyu atove ne11 years. Zvandouya kumba semakuhwa kuti ini unoziva here kuti hama yenyu yakati yakambobereka mwana kwakati ikasiya mwana kwakati. Vanhu ndokunostresa zvekuti vanhu kutosvika kune mwana ane 11 years.
mwana iye achinzi akamusiya ne3 months. Hey, saka ngasirani. Akanga asira hanzi hanzvadzi yemurume wacho akanga aita mwana naye. Okay. Saka asi ukatarisa pattern manje ndo inozokuudza kuti hazvisi zvokuti musi iwoyo waakanga aomerwa chete. Vana vake vese anosiya. Akabereka mwana anosiya. Mukaona vanhu family yese inogona kumugadzika dare izvozvo, kumutongesa. Naiwe chengeta vana, naiwe endesa vana kuchikoro. Mukaona tichimupopotera kana kuti akagarirwa dare nemhuri yese, munogona kutadza kuzvinzwisisa. Vana vanenge muchimugadza dare kudara vana vakabuda mudumbu mayo. Kutomutuka, kutomurova, kudoti hapana zvinochinja. Vana haadi. Asada kuzvara. Akatozvara ndongosiyira murume wazvara naye. Vamwe vanosiyiwa nema2 months, vamwe vanosiyiwa nema3 months. And most of the time, kana nhumbi tisina kuiona, munotozida kuudzwa nevanhu. Kana kuti zvezvo zvekuti munozosangana nevanhu tozokuudzai kuti imi mwana wenyu anonzi Nenge akasiya mwana kumba kwedu. Pamwe makutoudzwa after 5 years. Kubvunza newe wakambozvara mwana kuti kwakati ane vana vangani? Right. Zvakaoma. Tiri kutaura zvemunhu asingatauri nevanhu. Iye kwete kuti haatauri kwokumhoresa, anotaura but she is very quiet. You don't know kuti ari kufungei. You don't know. Inini ndinombotrayawo kumuda zvezvo kuti maybe ndikamuda angona kunditaurira kuti problem yake ndei. Haatauri. Kana kasvika panopimba pangu munhu akangozvinyarara. Haatauri ende zvezvo kuti uchazongonza akakunyaya kana kuti akaita makuhwa kana kuti akadai. It's a lie. Saka ndinofunga kuti pane zvinomunetsa mukati asi zvaasingatauri. Anogara nenjere. Iwe ndane health problem. Kudati kuti ndaenda kuchipatara. Haatauri munhu zvekuti ungati mwana anotaura zvokuti kana kuti anopopotedzana nemunhu kana kuti anotukana nemunhu kana kuti ane guhwa nemunhu. Saka imental health zviri mupfungwa make. Anogara pane zviri mupfungwa make. Inini ndinofungira pane zviri because inini sisi mberi munotozva kuti ndikaenda kubasa ndikashanda ndikaura mari yangu ndotengera mwana hembe ndotengera school fees ndodii. Iye ukatona aita chii, it's by force. Mukaona vanhu vakamugarira pasi nekumufosa kuchengeta mwana wake, you can see kuti this is not normal. Inini ndinogona kutarisa kuti 6 months ndichigera musoro kuti mwana aende kuchikoro kana nditengere mwana chakati. But iye zvinhu zvenge zvitoti normal achitoenda kubasa achitodii, but kutoti agone kana kutengera mwana chakati. Ihondo. Munotoita hondo mhuri yese kuti mari yeschool fees ibude mwana. Kutozosvikawo papoint yekuti vanhu vanenge vangoti siyanai naye. Anogara kwete kuti chengeta wanhenge kana kuchengeta wanhenge kana kuchengeta wanhenge. Kutaura vake. Vanenge problems. Kwete chipatara next time munosungisa chibereko ichocho because uchatouya nemumwe gore rinouya iro. Zvinotenderwa here pamutivi. Ichambosungisa motaura zvari kutozva ari kuzvara semakodzo. Munoenda neyekumutsvara zvari kuzvara sunga vanosunga chibereko vavhara. Ndawa nehope but pane munhu aripo pafoni anotaura manje. Pane wani munhu wopesera aripo pafoni apa aisa message. Saka ndakutoshingirira munhu iyeye. Yapedza. Alright, Colin. Alright, thank you very much. Alright. Again ndishingirire kola yapedze tobva ndobata ndawa ndobva ndanogeza ndorara. Uye ndonyatsosorara manje. Dzinenge dzakambata iko ndorara manje. Ndakusizonatsondorara manje. Zvadzatovewa ndinga ndachobva tisinaurara naye. Hello Kola. Hello. Yes Kola yachiti wangu mama vapaiwa nehope manje. Mushe kanjani? Right. Ndoda kungoshayawo nyaya yangu. Okay, maybe I can you a little bit. So inini ndingati ndichikura mukuru wandakaita. Ndakura like ini baba wangu wakafa ndine 3 years. That was 1998. Ndopakafa baba wangu. So ndakazenge kugara nani na mama na mai vangu. So ndakuzvihama dzababa dzinongobvira dzanditevera patime dzacho idzodzo. Vakazotanga kutsvaga ndane 11 years. Tete vangu
vangu vanova zvanzi ababa vangu inini ndovakauya ndobva vati kwavari kufamba like kuti kwavari kufamba here vari kuudzonzi baba vangu vari kuti torai mwana wangu mumuratidzi woguva ravo ndomutorewo vakandiita ipapo mai vangu vanga vachangororewo matesi yayo so ndatorwa manga muri muna August ndobva ndatorwa ndandiri kuzvigrade 3 ikuku grade 3 or grade 4 ndatorwa kudaro ndakabva ndaendeswa kumusha yanga iri holiday zvinzi iholiday ndakaendeswa kumusha kwababa vangu ndaendeswa kumusha kwababa vangu ndagara takatoenda nemumwe mwana wemuroora watete vangu anga ari but baba wake vanga vakafawo but anga asingaziviwo kumusha saka vakamutora futi mwana womuroora wavo tikaenda tese kumusha anga ari mukomana asi pakuzodzoka ini haana kudzoswa zvakanzi vakazotumira meseji kuna mai vangu zvikanzi mwana aramba kudii kudzoka afarira kunoka afarira vamwe zvandisingazivi vakabva vanditsvagira chikoro ikoko ndobva ndatanga kuenda kuchikoro mushuwa ndaenda kuchikoro kana vanondiziva ndaenda kuchikoro neunifomu yanga yakasiyana nedzevangu zvinova zvakatanga kundikwadza patime idzodzo ndobva ndatanga kuenda kuchikoro zvinhu zvakabva things zvakatanga kuchinja pandiri ndakatanga kuchienda kuchikoro sometimes ndisina bhutsu ndaiva kuprimary kuchitonhora kwanga kuna bamunini wababa naye wanga asingatombosimudziwo musoro patime dzacho kumusha kwava kuna gogo ndova ndaigara navo vatete vangu vaigara kumba kwavo nemurume wavo vekunditorava tagara ndiri kuzvibvunza ko mai vangu wai vasingambouyewo kuzondiona wai vasingauyewo kuzondiona mai vangu havana kumbobvira vauya ndaitomboendawo sometimes I still remember ndafomu 1 ndakamboenda kumasowe chaiko ndichiti ndoda kuti mai vangu wauya kuzotora but mai vangu vanga vari vapenyu tisina kana communication kubva ndiri grade 3 iyoyo pandakaendeko kuzosvika ndava fomu 1 hana kumbobvira ndava necommunication navo kana kawana ndopa ndakatanga kufunga ndakati wai because ndaitobatwawo senhapwa pamba ipapo kumba kwababa vangu ndichienda unoita maricho kuenda unoitira maricho mabooks sometimes and then ubva vandinyoresawo kubhimu pane time yavakatanga kubhadharwa vazochinjawo vakati vakubhadharwawo vamwe vana inga ndisingachabhadhari go nevamwe mota ndisingachabhadhari go saka maunifomu chaiwo patime dzandandachikure ndakukwanisa kuenda kumaricho ndaienda kumaricho kunoitira mabhuku kumunda kwavatete vangu hazvanzi ababa vangu first born imba kunoitira maricho emabhuku but ndo vanga vanditora handimaona ndobva zvaindirwadza saka chakazoitika ndakuzviform 2 ndichangoti kurumidze because yakarebesa ndakada nekuti ndadzwa muchiti mundaurara ndobva ndafunga ndakati ndaenda ikoko futi kumarecho kumba kwavatete vangu saka vakabva vati vatete vangu vakanditi ndoda kujusa airtime ndijusirewo airtime mufoni mangu inini ndobva ndati patime dzandaijusa airtime iyaya ndikabva ndati iri kunetsa network ndopa ndakaba nhamba dzanga dziri dzemuroora wavo aigara kutauni nekopi kwanandatogwa kuti ndikwanise kuwana communication because ndandisina communication yekuti ndokommunicata naye ndikati ndikawana nhamba dzavo ndichakwanisa kudii kuwana kana foni handichazofona ndobva ndawana ndakaita like nhamba dzedze ndikasticha ndikadziwana ndobva ndadzinyora I'm still remember kuti nhamba idzodzo ndakadzipara munoziva kuti kana ungoriwo neshena uri kumusha chero ukazvinyora paruoko zvinotobuda ndakazvinyora nhamba dzedze ndakadzinyora paruoko ndadzinyora kudaro pavakazonditi chienda kumba papa toneka distance kumba kwavo nekwedu kwachona kwambuya vangu saka ndaibva ndabva kumba kwavo ndodzokera kupi kwambuya ndakadzokera ndopa ndakasevha nhamba dza
dziya dzemuroora wavo. Ndopandakatanga kucommunicata naye pane rimwe line ravamwe vandaiti mainini mukadzi wabamunini pachindu yekune imwe imba. Ndopa ndavafonera vakati vachazoenda kwana gogo vangu mai vana mai because mai vangu inene vangu vatonzi vakatoya Joni wasi. Anoona ndobva ndati alright aingoverengerawo dzamara one day ndopa akazoti ndazoenda mbuya vako ndazovawana ndakafara zvisingaiti. Patime dzachona idzodzo ndopa pachangobvawo hazvanzi mama wangu kuno kuJoni watisiri kuwana ndichazotaura nezvake because akangodisappear 2022 ndichatsanangura nyaya yacho. So chanhanikira ndataura nani sekuru vaye vakabva vaida kutaura neni pafoni vakati rega ndikupe nhamba dzamai vako. Ndobva vasenda nhamba dzamai but vanga vasina kutsenda nekodi yekunokutanga tisingaiziviba. Nhamba dzaingoti this number is not exist even tikadzifonera tiri kuse. So ndakabva ndatanga kuva worried because vakanditi ndichakazokutora kana ndazopa futi kuno Joni kana vadzokera futi kubva because tatiri kusimuka. Vakabva vati kana ndadzokera kuJoni ndopa ndichazoti ndazodzoka ndokutora. Ndikati igore ripi iroro. Ndakabva ndakwadziwa wese. Zvikanditaura namai vako nhamba takusendera ndakarwadziwa. Ndobva ndachiti ndagaragara ndakati ndatine hazvanzi yangu isu mumba medu ndakasvakwa ndiri one because mai vangu vakazororewa vakava mukadzi wechitu saka nemabrothers angu nasister vangu saka anondisiyira inini wekuzopedzisira mumba mababa because ini mumba mai nababa vangu ndandazvakwa ndiri one baba vangu kwavafa. Ndobva anditi ane mbudzi yaruda kuti itengeswe aigara Harare. Tengesa mbudzi iyo ndichandotora mari yangu. Saka ndakabva ndatengesa mbudzi yake tetowana bhayi yanga iri $20. Ndobva ndatengesa and then iye akazononoka kudi kuye kuzodhora mari iya anomaona machi anonoka yaita 1 month kuchikoro ndiri kudzingwa apa vanhu vari kunyora matest apa ndatova form 3 vanhu vari kunyora matest apa ndiri kudzingwa apa shangu ndigona nimoona kuti kana wati kurirewo kuchikoro unenge wakutoda zvasiyana uchiri mudiki unenge uchingoandastenda kuti hazvina basa but ngandati kurirewo semusikana kauchiona vamwe vasikana vakachena iwo hauna kana shangu dzaiva dzekukuririrwa dzadzatoboka dzisingachaiti kuchikoro. Ndabva ndati ndikabva ndati musi wemanda handisi kuenda kuchikoro ndiri kufambwa kuti ndidzokere kwandakabva chaiko chaiko nemari iyo handizoti chandisvitsa kupi $20 iyo but ndiri kufambwa kuti ndidzokere kuno kwandakabva ndichiri mudiki. Ndabva ndaita seizvozvo ndakatora hembe dzangu dzese dzanga dziri hembe dzangu dzese musi wesandi ndobva ndadzora ndakanodzikanda mutoilet chese chainzi changu ndandatongosvipira ndakabva ndatora ndakanokanda mutoilet. Musi wemande kuchangochena because ndindaita zvese ndaitira vamwe vana zvese vana bamunini ndindaimuka kuchivesa moto ndovaitira mvura chichivo vakavata. Saka ndakabva vakangofunga kuti zvemazuva ese uyu bhoi redu richangonoita. Ine kwakubva ndatongoti road pane vakandiona varipo vakandionawo vandaidzaneni because road yacho yaidarika nepadzimba dzavo vangoti hamino kwaari kuendawo but vakazosarawo vozotaura kuti takamuona but pakasara pakunzi ndofunga akatiziroro something because vangu vasingazoti ndaendera for sure ndakakwira kombi ndikanoburukira muHarare ndikaraidzwa mabhazi aifambwa kuti ndiende kwandaifambwa kuenda ende mari iyo yakabva yakwanirana nerwendo rwandaenda kana pasina chikafu. Kwandaenda ndakanosvika mausiku na 12 ndichinosvika
mbuya munino wamai because mbuya vangu inini vakasara vakafa ndisipo vakazvara mai saka kwakwasara munino wavo ndokumba kwandakanosvikira kwandaisiva ndokwandakanosvikira vakashamisika ndichidedzera paketi kuti ndini vakashamisika ndasvika pepe ndikasvika mamuri around imomo tatakutoenda munana August futi ndopa ndagara pepe mai ndopa vakaudza kunzi mwana ava kuno vaudziwa mai vangu inini chavakakwanisa ndechekuita vakati ndona senge vangu vanetsana nemurume wavo saka vangu vakutoda munhu anovabatsira kuti asare nevana kunojwana and then ndobva vatoita fast kutotsvaga indangoti mai vangu samai vangu ndatofara kuti ndiri kutaurawo namai vangu ende kana kuri kuti ndiuyewo John ndobva ndafara paya ndakazouya John kunoku patime dzacho ndikawana mai vachigara vaitogara patime dzacho vaigara mukuku vane vana vanga vatora nevana vanga vakatowanda paya zvinhu hazvisi kuita right murume akaenda kanogarawo negirlfriend ndatonzwa tsitsi ndikati mama imi michinde because papa nemwana anga achiri mudiki mwana yanga asati asvitsa chiro 1 year pandati chindai munodii muchitsvaga basa ini ndosara nevana ndobva vati hongu mwanangu foni yandandinaye neyandandapiwa kumusha ndiyo vakatanga kuchishandisa asi patemu dzachedzo mai vangu pavakatanga kushanda vakabva vatanga kutondichinjira vakatanga kushanda ndaiti ndikati ndokumbirawo mapets chaiwo vainditishandisa madhende ini ndiri munhu wekuti ndakakura neskin problem saka ndandisingazori vaselina chichi ndandiri munhu aida zvinhu zvezvo zvakaita sana kemfa chichi wati because chini yangu yaita manyukira ndobva ndaivaudza kudaro nditi shandisa zvinongoshandisa chichi because vangu vakushanda vatova nemafoni 2 inini yangu iyaya vanga vakatoikwadagbura chiscreen yanga iri I still remember yanga iri foni yanga iri ndakamumwati yanga iri chifoni iyoyo ndopa ndatoti ndagwadziwa paya ndikati mai vangu vangwandidakasawo vangu vakutondiita musikana wabasa vachindaenda vachinondinyeya kumashamwari avo mashamwari avo vachindibvunza kuti ndimirapo chaivo here apo ndikati waisvikanza I don't think so patime dzacho idzodzo vanga vakati murume uyu handishatomudi chichi vati vakabva vatanga kudzoka vese ini ndichinorarisiwa kumanext door chichi vati vachidzokedzana ndofanira kazoti vanhu ava vakudzokera zvirinani nokuti ini nditsvage basa handiti ndobva ndaenda ndakavati mama nababa inini zvavo zvakadii kuti inini nditsvage basa vaone plani yevana vavo handiti ini nditsvaga kuitira kuti nekuti inini ndandisina ndikakumbira mari yachi hello taurapo kutaura kufacebook ati kuti co-host ngauyi taurapo yachi ndikakumbira mari yekuti ndoda mapedzi 9 saka ndakaona kuti zvakangofanana ini ndiri kushungurudzwa ndobva ndati ndobva vacho vada kushanda kupiwe zvikazodididi mba ndatukwa paipai saka ndaenda kucommunicata nasekuru vangu ini last born yemba mavo yakandita mai vako ndozvavari chichi isusu hatitoshani chichi zvikazodididi ndobva ndati sekuru inini ndiri kuda kutsvaga basa sekuru ndopa vakabva vanditi iwewe chiuya ndikutsvagire basa zveshuwa ndakaudza anga iri shamwari yavo ndoyandakasiyira mwana that day nevana vanga varipo ndobva ndabva ndakaenda kupi kuna sekuru ndobva vanditsvagira basa randakabva ndatanga kushanda patime idzodzo ivo vakabva vatotanga kutaura vakataura zvakawanda just kuti vakangotaura zvinhu zvakawanda patime dzandakapa idzodzo vakati hasisiri mwana wangu chichi vakataura zvavanoda chakaita time tisingatauri tese bva vazotanga futi kutsvaga nhamba dzangu kuna sekuru vavo vanga vachidzokera nemurume wavo futi animaona mati kumba kwavatokadaro ndikupinda kutore chikohost akwira anosara chikubvunza bvunzo enderera mberi taura vatanga kunamukira nemurume wavo
vadzokedzana nemurume wavo vakazonditsvaga ndobva ndatanga kutaura navo ndobva vanja sori kuti zvakaitika sori mwanangu gatadzokedzana tadzokedzana tasodi tautaura tese tivatakira zvomigara zvinhu tidididi tatowirirana zvatodarika life kuendera mberi saka yakazoti 2022 tanga takagara pataimu dzake idzodzo sekuru vangu ino vakabvisa lastiko nemba mavo vakatanga kuchinjana mashoko because sekuru vangu vanomwa vakatanga kuchinjana mashoko sort of like vachitukanzana sekuru vangu vasingadisi but inini manje ndakabva ndati ndatsamwa ndikati sekuru hamungadisrespecte mai vangu inini ndiripo handiti vakabva vatodzingana vakati papano so temza ndakazodzokera inini kwandogara sekuru havakazondiwatsapira vakanditi muzaya ndikati ini musataura neni kusvika matanga mataurirana namama wangu mawirirana because inini handingakwanisi kuwirirana nemimi muchivengana namai vangu tanga makumbira kuregero because makavadisrespecta pamberi pevana including mwana wangu handiti saka ende modi mokumbira recherero ndozvandakaita ndo the last day randakapedzera kutaura nasekuru vavo papane 2 weeks zvaitika izvi sekuru vakazotorwa hanzi nemumwe munhu here vachinzi vaende unokanda uye zvebasa murodi vaigara kuolivi zvimanankrip zvebasa murodi umu ndo the last day ravakashayika sekuru vava vanotombopera vaonekana nhasi takamboenda kupolisi kwakandoitwa police case vakatsvagwa tikavashaya vanhu vavanga vanavo vakati kwai motikari yakapera petrol here muripi wemota ndianga akati anoda vanhu vanokanda zvinhu zviya zvauzovapa mari vanhu ava vese ndokuzimbabwe sekuru vakatosiya hembe dzavo panze ndisi takatozonotora tikadzisa mumba zvese netavaiwacha vashayikwa kudaro tikazotora zvinhu zvavo pavairendi saka vanhu ava vakati kwai sekuru zvavakaita handivaivaima hanzi vari muhaiwe motikari yakapera petu yapera petu ndobva vadi uyu wemuridzi wemota akati ndakuenda unotsvaga petrol pagaraji handi sekuru ndopa vakabuda motikari vakati motikari chenyu ichi chakafa ichi handingafambi nechimotikari chakafa kwakutobuda kwakutofamba neroti vaimwado sekuru ndo last day takazongofonegwawo nemumwe munhu achiti tikushaiwani sekuru ndikati ko sekuru vakaendepi sekuru nanhasi atisati tawaona kuti sekuru vakanyangarika vachiendepi vanhu vaya angani moto wacho hatisi kutomuzoti angarani mumwe wacho ndowataiziva but nawo akatongotisa hatisi kuti akaenda kuzimbabwe here kana kuti akaendepi zvinhu izvi zvakaitika 2022 around munana May like munana May March May April ndoma zvakaitika zvinhu izvi and then zvaitika zvinhu izvi ndakaramba ndichikontina chichivisira namai vangu chiita zvezvozvo saka pakazoitika imwe nyaya yekuti tinofangoenda kuzimbabwe last year takaenda kuzimbabwe zvakanaka mama vangu vanga vane makore mayezi vasingaende kuzimbabwe ende vanga vasina kubva kuchitupa kubva kubhese kubva vanga vasina kana anything then ndanavo kuzimbabwe taenda paya tese ndakasvika ndakavatoresa kubva kubhese kusvika kuchitupa ndobva vazotora passport asi takatadza mama pane nyaya yaitika ndeyekuti inini baba vangu pane imba yavakasiya but imba iyi yanga isinganzwisiki kuti imba iyi vakanga vaitengesera munhu here ndinobvunza mama vanti ndandichiri mudiki havana zvavanoziva saka imba iyi ndo yataita nyanya kufambira
patime dzachedzo dzekuti tinonzi soti chii chiri kuitika because vana vanonzi vakasara vanga vagara paimba iyi vabereki vavo ndo vanoziva kuti chii chakuitika pakati pavo vangu but imba iyi yanga iri yababa vangu iri mutown. Saka imba iyi haisi musamani nevana ingori muzita rababa vangu ini handiti maona. Saka ivo vaitsvaga isusu kuti tichinge zita. Saka patime dzacho ina idzodzo tazoenda ndopatakazofind out kuti mai guru vanga vambori mukadzi wababa vanga vakachinjisa 2017 vakaenda vakanochinja vakati isusu ini namai vangu takafa vakanochinja imba ikava musitama wavo because pane muchato yaitwa yakudhara baba vangu vakafa vasati vagura muchato wemukadzi wekutanga because unogumba after 5 years. Saka vangu vasati vagura ivo vangu vanemuchato kola saka maigura baba wako wekutanga kola hello andisio saka kola maigura uri kutaura ndi maigura ani mukoma wa mama wako here andisio fane hasikunzwi hausi kundinzwa mati ndati maiguru wavari kutaura mukadzi wekutanga wababa wako here kana kuti ndi maiguru musisi wamama wako mukadzi wekutanga wababa vangu but vakanga varambana nababa vangu. Okay, kola saka iwe wakazopedza chikoro here ndakazopedza. Okay, alright, carry on. Alright, ndiendere mberi ndipedzisa. Saka tiri pakudaro because maiguru ava vanoti pavakachinjisa vakabva vafa maiguru vane vana kuri kuti sisi vangu inovaindisekerera ndokunga ndakatoabloka vese navhani dzangu mabrothers angu ese ndakavabloka we don't talk because vaindisekera vasingadudzi zvese izvi zviri kuti ndizvo zvakaimai vavo vakaenda vakanochinja vakati ini ndakafa because ndisika takaisiwa pauyu pachonai because pavakazosiyana nababa ndo patime dzakazonanikira imba yevanga vatova netime vasiyana animaona manje. Saka imba yanga yakaisiwa imi esivaisi kuti ndini ndichange ndiri muridzi wemba but ini takanzi tese takafa animaona manje tikatsvagwa tikashayikwa nenyaya yekusaziva because datiri kunodya animaona. Saka ndazofind out kuti ndo zvakaitika ndakabwekana anaombotaurira chero vanasi vangu chichi wata ndina zvandakataura navo. Saka isusu zvakazoitika namai manje takazonetsana kuZimbabwe ndopandakuda kuchitaura ipapo. Ndakati ndapedza ndavagadzirira mapepa chichi zvese ID yavo vatora passport vaona kuti vapedza kutora vakabva vatanga kunditi munhu uya anofarira zvemasowe zvekuenda kumaprofita chichi ina handisi munhu wekuti anofarira kungoti mangwana arapa. Saka takatanga tanetsana nenyaya yekuti vakati ngatibude tindi ndikati ini ndaneta ndopa vakatangira nyaya iyoyo vakabva vatanga kuti indakasiya vana vangu kuSouth Africa saka ndofanirwa kuti ndidzokere kuvana vachipopota zvezve mai vangu she's a toxic person because vanopopota zvimwe zviyazvo zvekutoti ndobva vatanga kupopota idhei rekutanga iri ndopandakavapindura mashoko ekuti handidi unyepa ndakavapindura ndichiti alright zvenyu zvaita maona kuti zvenyu zvaita makuchida kudii kuchidzokera asi takawirira ndindakakunzei kuno zvese ndikadi ndikakubatsirai but nawo zvenyu zvaita makuda kudzokera ndopakatangira nyaya vakabva vaenda kumba kwemunin'ina wavo mumwe vadzoka zvinhu zvakange zvakutochinja vakadzoka mangwana acho ndakawanda kudaniwa vakagara panze vakati ndikuda kukupa mari dzako dzese dzawakandiitira zvinhu zvawakandiitira vanga vakabata mari but mama wangu ndichibva navo kuno vanga vasina mari ndindakavakwidza bhazi havana passport ndikavatoresa everything vanga vasina asi vakazoinge vane mari yavanga vakudawo ndipa vari kuzimu ndakabva ndaziva kuti vapiwa nemunin'ina wavo zveshuwa ndakapindura mashoko ekuti
munin'ina wenyu ndiye ari kukufurira ende ari kukufurira kuti muvengane nemwana wenyu but vake vana achiwirirana navo. Why muchiita zvinhu zvakadaro? Why achiita zvinhu zvakadaro? Adii kuuya akabvunza kuti zvakafamba sei kuti ndizopindura kudaro kuti hatigadzirisi. Vakabva vatanga kupopota mushuwa vakatuka vakasvika pakutuka nemurume wangu. Raini rese richinzwa panze kuZimbabwe munongozivai mutauni kuti vanhu vese vanenge vachinzwa vakamira hoho. Vakatuka vakataura zvavanoda vakabva vanditaura kuti baba vangu inini vakavarepa. Vaigara vachitaura every time kuti inini baba vangu vakavarepa vatumwa kunotenga vaivadhara. Ini baba vangu vakazofa ane 40 years of which pavakasangana namama vangu amushuwa vangu vari kustate something because pavakafa vangu vane 40 years. So saka chingondirwadza kuti ndotukwa pamberi pevamwe vana futi vana vavo chaivo vakatozokura vakutoziva kuti isu inini baba ndina baba vangu but pese apa vaindirespecta vachiti sisi tina baba vamwe chete chero stepfather vangu vangu vasingazviratidzi kuti baba vedu idifferent but vaiudza Stephen chero stepfather vangu kuti ini baba vangu vakaita zvokwarepa ranga riri vanga vari dhara. So zvinondirwadza izvozvozvo tanetsana kudaro tetonetsana ivovo ndobva ndavaudza kuti kana mafunga kundipa mari yangu chindipai from the start. Ndakavaita kuti vave nestand vakatenga stand kwavanogara ndikavabatsira kuti vavake imba yavari kugara izvezvo. Ndikati chiitai kuti mari dzese dzandakakupai pekutanga nimuruda kundibhadhara dzese mari dzandakakupai from start mundidzosere sezvo muruda kundidzosera mari dzangu nhasi chindidzoserai dzese because ndatoramba kuti handisi kuzotambira mari yavari kunifoseredza kuti tambira mari. Ndikati ini handisi kuda mari idzodzo ndikuda mari dzangu dzese handiti muri kuda kundibhadhara. Isazombotaura zvokuti kubhadhara but mamuchifanirwa kungondibatsira panyaya idzi because ivo vangu vakati imba iyi yakatobuda tiri kufanirwa kutoti it's better kutoti itotengeswa. Ndikati nemhaka yeiswa ndinenge iri yangu chichi. Ndikati but imi makawanikwa mane family yenyu iyi imba yababa vangu handiti lazima mukwanise kutora mumwe vana vemurume muye mugara kana kuti nemurume wavo pamba pemumwe murume imba yemumwe murume. Saka takabva tanetsana tikanetsana vakabva vatozondisiya ndiriko kuZimbabwe kwakuya kunoko vakanditi havadi kundiona even kumba kwavo chichi vakataura. Vasvika kunoku munoziva zvavakataura ndakazozviwa nawo nehazvanzi yangu because naye vakazodzingopa vari kungodzinga vana. Vakati kune vana muri kutaura naye here? Ndobva vana vakati no zvikanzi musataura naye vari kuinfluenza vamwe vana kuti musataura neni kuti kuisa ruvengo kuvana kuti varenge kuti tisachataura nevana vaya. Ndozvavakazondiudza navo takaita time tisingataure tese almost gore nevana vangu vasingachatauri neni. Ndobva ndanzi takaudzonzi tisataura. Uye akazozvitaura nenyaya yekuti akadzingwa vese nemurume wacho vakabva vadzingwa pamba. Ndipo vakatanga vachinditsvaga vese nemurume vakutsvaga inini manje kuti inini manje ndichiva kuchindiudza kuti kumba uku zvakafamba soso vanga vakusungisiwa vana vaituka vamwe vana variko hanzi vana vaituka baba zvinyadzi zvomubhurugwa chaizvo vachiti puteke papano zvavanowana mai vavo ani mawanzwa maona manje. Saka baba vakadzingwa pamba navo vati vane almost 3 months vasiri pamba vachigara samoya nemumwe mwana ende anga akundudza kuti mai vakati zvakati. Saka pane kamunin'ina kangu kakambondiconduct akachindudza story kuti kunokumba kwakaitika zvakati ndikakapa advice ndikati imi mamusingafanirwi kutuka baba uri kudzinga baba pamba muri vana vakaita sei moda kusungisa baba kuti vaita sei. Zvikanzi havasisiri baba vedu chichi. Saka ndakabva ndamutsuura takatsuurana andiona senge anenge akaendesa mameseji aya kuna mai. Saka foni iyaya laini riyada ndiri kuona rakushandiswa namama vangu vanoposta vachitaura mamwe mashoko avanonyora soka vanonyora vachiti kwai because ini mwana wangu pateminzu dzanga anga achimbogara kumushe. Saka
young sister yavo mamai vavo masisters saka ndo mumwe wacho anga achigara nemwana wangu mwana wamai vasisi vavo anga achigara nemwana wangu saka vakabva vaisa vese zvikanzi anoita basa rekuchengeta vatorwa mastatus ayari kuisa vatorwa zvikazodidi vari kutotaura vakutoita senge inini ndakati pane zvandakatadzirana navo but inini vakanditi kwai usasoyaumba kwangu or usadii handidi anything kubva kwauri but vakuti anoita basa rekuchengetana nevatorwa zvikazodidi vachiisa mastatus but indavazvoona kuti mastatus ari kuisigwa inini havana kana kumbondimhoresa taane 1 year chaiyo chaiyo vasina kana kumbonditi mhoro kana kuti chii inini ndinototya kutoti ndivatange because kana kuenda mumba kwavo because vakati kwai inini ndoda kuvaura ani maona mani saka zvinhu zvakangondifundisa ndakati no inini ndakangokurawo ndiri ndegawo patime dzacho dzodzo sezvo vakataura kuti zvine basa rei pandakavati mama ndaitambudzika ndiri kwandiri uku ndikakutsvagaiwo ndaiti maybe muchandipawo rudo rwamai but zvikanzi zvine basa rei izvozvo zvekuti ichichi vamwe vana vakatokura vari vega ingaona vanongotengera vana namai vavo mota ani maona macho saka ndo zvandinoda kutaura nanhasi ndakabva ndazviudza kuti mama ava ndo vakaita kuti sekuru medvaida help kubva kwandiri but anokwanisa kuvabatsira nenyaya yekuti ndandakatsamwa kuti vatukana namama nawo sekuru stewart satako sekuti varipi namama we are not talking but vanoisa mastatus ekundisira inini vachitaura zvavanenge vachitaura vachinyora ndo zvandachingoda kungotaura kuti vana mai variko vari toxic. Hello? Hello? Hello?